Hello guys, maskwera say guys. Chingotega ivo vamwe mungotega venyu. Hamozati handiti ma live Saturday. Handiti mosiziya kuti handiwanzoita ma live Saturday unless iri emergency. Handiwanzoita ma live Saturday unless iri emergency. Chingodedza ivo vamwe munodedza mungotegawo vamwe munotegawo mubva mangoshiyawo live kamunoshiyawo. Alright guys, ingosvika 500 and then I'll start. Vamwe vachazotibatsirawo pakati. Right. Murisei guys, ingotegai vamwe, chingotegai vamwe. Hanzi mina Messi tokuda live every day azviti ipapa ndatongopindawo hangu kuti ndasingatombofaniki ndasingatombofa ngokutomboya pano ndakatogara nemhuri but nyaya yacho yangoitika babe kwangu vangonzwisisa vakati ingoitai ndakatogara namudhara ndakagara namudhara vakangoti chingoitai vangonzwisisawo nyaya yacho anoona vangonzwisisawo macalls anga achipinda vangonzwisisawo handiti maona right right 500 masura say guys mamka say muri say guys muri say I hope team Highfields muripo. Team Highfields, are you there? Team Highfields muri mu comment section. Team Highfields muri kwere. Team muri ku Highfields vanhu vanogara ku Highfields muri kwere. Vanhu vanogara ku Highfields. Guys mundiregererawo ndauyawo pano nhasi. I know I was not supposed kuvetiri ndiri pano asi ndazongouya. Pane nyaya iri kuyai, pane video yalika iri kutenderera and this is a very sensitive issue guys. So if you are going to comment zvinhu zviri negative kana kuti if you are going to utter my words ekutuka guys, sorry, let me say this and block vanhu zvokudaro, but let me tell you kuti we are going to block you andika tozo ku unblock kana nyaya yapera. Anditika kana ukada kuti uite zvokutuka zviri kuitika ma streets antika labeling another woman hure antika questioning parental skills zeumwe munhu pa live inoi. Truly speaking, let me just be frank with you my diaries, as much as I love you, but this is a very sensitive issue guys. Let's try to listen to understand, right? Let's listen to understand. Most of you muri madzimai apa makabereka andika makazvara vana, you know the pain andika yekuzvara mwana, you know the pain of pregnancy. And vakuru vanoti akazvara sekera muchitende anditi nokuti mangwana chinenge chiri kwako. It's kind of easy for us people to judge vamwe vanhu vanenge vari mukati mema situations because you haven't been in that situation anditi hauzive, you don't know kushinya kwebhutsu dzakapfekwa neumwe munhu. Saka it's kind of easy kwauri kuti udi ungotaura zvaunenge uchitaura because usatosangana nazvo. Gore raunosangana nazvo dema muri muchizoita honest enough kudzoka kuti guys ndakamboseka ndikadai ndakazosanganawo nazvo ndauya kuzokupai testimony. Most of you guys you'll be shocked. Most of you'll be shocked. Anditi saka ndokumbira kuti let's not judge. Panapa ino kuti it's one of those pages andika rine vanhu vari level headed anditi tine vanhu vari level headed, tine vanhu vanofunga zvakadzika, tiri vanhu vanozeya nyaya andika tinozeya nyaya hatingomhanyi anditika tinoda kuzeya nyaya iyi, right? Pane video yalika anditika yemwana uya YaTats anditi achipengera mai vake and achiti makauraya mwana wenyu, things like that and things like that. Guys, the guy, let me confess, let me tell you, the guy ndikudze chokwadi because I was given consent and I was given the go ahead yekutaura ish and
3 weeks back, 3 weeks back, if not a month ago, 3 weeks back, the family reached out to us and my diaries. We have never spoken about this. We have never told you about this because it was one of the family reached out kwatiri nenyaya kuti tine family yake yemwana uyakawanda inofollowa diaries, right? So they reached out to the mother and mother vakabva vataura namai and because the mother was in a very terrible state panguva iyoyo, mai vava munoziva, mai vatatsi, mai vamoana vai and vanga vari in a very terrible state, vanga vari confused, vanga kune zvaitika panguva iyoyo ipapo zvamusinga zvisiri kutombosika social media zvandati ndizochikudzai manje ndichikudzai andimoona, so that kana muchita majudgments enyu kuma street, kana muchituka kuma streets muchange maongorora kwese anditi maona vai kune zvakanga zvichitika patime iyoyo. So she came to us nehama dzavo idzi, we had a conference call anditika tichitaura chi nenyaya yemwana anditi maona. So only to find kuti no pane zvinhu zvakawanda zvakachitika, but mind mai vanovharidzira chi nyaya dzemwana nditi plus ndoda kuudza ichokwadi one chandakanotisa inini pana mai vamowana vaya pana mai vaya vanonzi Yolanda vaya. She's not a social media person. Zvamukutaura nzi vanoda mbiri vanozodai guys muri kunyeperana. I wish one day dai maikwanisa kutaura namai vaya mumbonyatsotaura navo munyatsonzwisisa. Kana ivo patakataura kutouya kwatiri kwakuya kwavakaita kwatiri vachiya nehama dzavo vanga vasitombori comfortable avade zvinhu zvemedia havade. Okay, fine, I understand some people who are saying kuti Amuli akataura chokwadi antika Amuli akataura chokwadi paya akazoti chakadai. Guys, time yaya those people were fighting vaifightira chituna chemwana and there was no way I may expect kuti Amuli apinde pa live ivo vaishomhoresana otaura kuti whatever the good that is in my Moana andika or kuti ivo mai Moanawo vataure the good that was kuna baba Amuli andibona vana vaitongowachisana uyakataura izvi mwakataura izvi. So tine vamwe vanhu vakatobatirira kuti nokuti vanzi aizodai vakatobatirira vakati chokwadi ndizvo vari kumhanya nazvo anditi right. Video iyi isusu tanga tatove nemwedzi if not 3 weeks or mwedzi tinadzo video idzi. Inini Andiselina Mukoma Gordon Cheripoki tine a month tine video iyi. Video yotendera iyi haisi video ye recent guys, it's not a recent video anditika video yemwedzi ine mwedzi paka pachitika zvakawanda apa but atanga tisiri kwanza tikudzei because inyaya yangu yanga ikukumbirwa kunzi chi ngaitirwe kuseri anti mazviona video yakudhara iyi anti muso vakatora video iyoyo muso vakatora video vachirekodha police vakamirira police. She was waiting for the police kuti iuye antika itore mwana muza police yekuZimbabwe vaita hatina mota saka ava vairekodha evidence that very day ramuri kuona iro rera raitika rakaningira rakarekodwa that ningirikiri junior imbomira munoziva junior kamukada kuti manyira ndokubloka imozodzoka yapera and imbomirai titange ndataura zvandiri kutaura then mozoteere mozotanga kujaja antida ranoda kungohakira nokumhanyira kumberi. I'm still explaining to you and I'm here to say the truth. It's a video. Hapana ningo hapana pandokunyeperai. This is a video. Listen and listen. Imboteeraiwo munzwi anditi right. Mapurisa akati tukuuya vachauya mapurisa akanonoka kuuya anditi mapurisa anonoka kuuya and mai ava ipo paya pavanga vachirekodha video vakamira mawindo ese emba yese anga atopwanywa mawindo emba ese anga atopwanywa guys, mawindo emba yese anga atopwanya anditi tinawo mapictures isusu emawindo akanga imba yese aifamba achipwanya mawindo imba yese every window andika mai vaya vakazvikira mubagla mukati vazvikira mubagla mukati andika mapurisa vakangomirira kuti polisi iri kusvika. Polisi yakatora time yakatozosvika nzi manheru and saka that was evidence that she was recording and when I spoke to patataura navo nhasi chibvunza kuti video iyi yabuda sei because video iyi haisi yanhasi video iyi yabuda mai vacho vari izvozvi right now as we are talking guys ngatinzwirei ava mai avatsitsi vari kuto ameno guys avana kutovatiza kumba kwavo izvozvo as we are speaking kune hondo as I'm talking to you right now kune hondo polisi yafonerwa polisi asati yasvika as I am talking to you izvozvi vabva panzvimbo anti kune mawellwishers waripo vabvisa panzvimbo kuti vatize because mwana adzoka ane fire anditika auya anga izvozvi vari kuwaifudzi kana chinyepa taura kuti ndikunyepa izvozvi right now. Problem ikuitika ndeyekuti tatsi haana kutanga nditatsi aipwanya guys. Mwana ari kuabhuza madrugs tatsi ushu
mwana akatibuda mumba maigara namai vake akanoloja mudhuze tanaka what I think ini nditaura zvinhu zvandinoziva zvandinoziva ndosaka ndati inini timu Highfields iripo vachafona vachakuudzai amen zvamunoda kubvuma nabhilivha imimi inini ndikutaura zvinhu zvandinonyatsoziva andika ndataura kuti video ndeyakudhara ndeye 3 weeks ago zvandiri kutaura one that's what I'm saying video ndeye 3 weeks ago but now ndakubvunza kuti ko video yakudhara yazobuda sei havasi kuziva kuti zvinhu zvafamba sei kuti video ibude ndikati video ndakaendesa kupolisi kapaya video ndaendesa kupolisi ikanoendeswa kukoti ikanoendeswa kukoti kuti ishandiswe as evidence saka ivo kuti vachaziva kuti video yabuda sei naivo she is shocked havasi kuziva antimaona havasi kuziva ndikukudza kuti isu tita tine mwedzi kana kuti 3 weeks tine video andiseni navanayo anditika mukoma godhoni vanayo cheri vanayo and because yatai group ratanga tiinaro isune family ndoma yakangoiswa chiti vano vachitsvaga mazano kuti vaita sei handi taitoronga zvataironga kuseri kuti batsire mwana uyu this mother vanoda mwana wavo handitika vanoda mwana wavo I spoke to tats inini guys I spoke to tats inini handisi kutaura zvinhu zvokuti ndirikunzwa kunext door kana tikudii handiti akasungwa mwedzi 2 weeks ago pane pakasungwa mwana uyu hatina tombobvira takudzai because zvanga tisinei nevanhu handiti akasungwa handiti asungwa mushure mokunge ainda futi akano mai vake vasipo mai vake vane chinzvimbo chavanobika sadza kuko kusaidhira kuHighfields uku handiti akainda akano musikana webasa anototiza kana akamona asvika musikana webasa akazvikira mumba handiti azvikira mumba musikana webasa tats akatora simbi achida kubreka chidhoo musikana uyo achipusha dhoo kuti risavhurike uyo achipusha dhoo kuti dhoo rivhurike ndobva simbi yanotema musikana andimboona yatema musikana simbi yaya ndobva yaripotwa nyaya iyi ndobva ambosungwa anditi saka ambosungwa kudaro antimazviona ambosungwa kudaro ndobva amboenda mubva pambotizi andimaona regai ndikudze izvi muda kuti muzojaja kana mapedza handiti ndapedza kutsanangurai muzojaja kuti mai vari wrong tats ari wrong ndiani ari wrong but haisi nyaya yekuti toda hedu kuti jaji handiti inyaya yekuti toda kuti tionesane chokwadi chenyaya dziri kuitika handiti izvozvi kune mariro anga ari kuHighfields mwana wacho ari kunzi akavigwa kusura nezuro handitika tats mai avakafirwa nemwana wavo handiti afirwa nemwana wavo vafigwa nemwana wavo tats ari kuzviita mufundisi pastor Chris kuZimbabwe guys tats is not well guys mwana uyu is not well ari kutozviita pastor Chris pastor vekufa anonzi pastor navo ava vekufa pastor Joshua TB Joshua ari kunzi pastor TB Joshua kuZimbabwe hanzi anotofamba nebhaibheri rake ani muri kunzwa anosvika kumba kwavo nebhaibheri rake osvika kutendera imba yose achiti ari kunamata oenda kumanext door achiita the same thing last week kuna mai vakashakirwa nemwana wavo tats akaenda ipapo akasvika akati ndaya kuzokuprofitai kuna mai afigwa nemwana madla mwana wenyu handisi kutaura zvinhu zvekunyepa guys kana zvokuti kudii akaenda parufu rwamai vava vari kuchema mwana wavo akasvika kuti ndapiwa nemweya mutsvene kuti imi madla mwana wenyu the same way ari kutaura pavhidhio kuna mai kuti anzi makadla mwana wenyu makauraya mwana antimaona akati makauraya mwana so ini ndiri kubvunza kuti muri kuona ari kufamba achiakiza vanhu kuti vanhu vari kuuraya vana vavo zvokuti anzi pakatozoita hondo handika vanhu vemuraini vakabata nekuziva kuti she's not well izvozvi as I'm speaking to you handika izvozvi as I'm speaking to you angaenda achinoita hondo kumba kwavo but hanzi kwazoita gurupu reva achiti ndikuda kupisirai mumba angaenda nemechisa nezvinhu zvake ndikushati vari kuseka muri kusekei vari kuseka ndikushati muri kusekei muri vana mai here asikana muri kuseka pane chinosekesawo here apa chiripo here chinosekesa chiripo here izvozvi as I'm talking to you handika aripo pana mai vakari kuda kupisira mai vake mumba mai vabviswa nevanhu pamba antimaona abviswa nevanhu pamba ainda atiza ainda vhiki rapera akasungwa tats pandaitaura naye inini ndichironga kuti auye naye kuSouth Africa kuno andinambokuudzai pano I was planning natats inini kuti auye kuno handiti because inini kuno ndaida kumubatsira handiti ndandatomutsvagirawo nzvimbo yekuti adi apinde anoita clean handiti zvese and everything list yes everything I have I can show you nemadhesi andakataura nevanhu ava kuti munyatsoona kuti ndikuudzai zvinhu zvechokwadi let me show you handiti tandataura naye tikati ari kuuya kunoku ndobva asungwa zvakare ainda kunodi kunonesana namai handiti ndobva asungwa zvakare asungwa kudaro ndikutaridzei right ndekunoku iri muna listi yakatonzi auye nayo ishi listi yakatonzi auye nayo ishi handi muri kuiona iyi listi yandaitaura nayo ishi akanzi kuri kudiwa zvinhu izvi handi mukuona ndoda kuti muone date kuti musi 1 right date iri
tarisai date 26 July 26 July apa pandaita itataura naye but atinambovhera takazvitaura because inyaya yanga ichiitwa kuseri kune dzimwe dzatisingautauri pano handiti right saka ndaitaura naye chimuti ndikatopiwa map yekuti kana takuenda naye tinoenda naye papi iyi map yacho iyi muri kuiona right tikaronga kuti ari kuuya ndobva asungwa handitika because angaita futi noise handiti mwana uyu ane padrug rinonzi crystal meth aenda ari padrug rinonzi crystal meth kuhigh fields vanhu vekuhigh fields vamwe ndachitaura navo inini vari kutochema they've also reported kupolisi vana vemumaraini vese vakomana vechidiki vakuswera vari kumba kwani muri mumatats handiti vachiita zvedrug iri vese handiti mazviona zvinove zvinhu zviri kubata vabereki zviri kurwadza vabereki uku mai futi handimaona vari kubatikana vari kurwadziwawo nazvo kuti voita sei handimaona so zvadaro paya vhiki asungwa kuda takazostopa maarrangements because akabvambopinda macells handiti but nyaya yemacells tasanogara nemwana wake apinda macells ari kuti akapinda macells vanomuburitsa because anosvikotaura kuti ndine mwana wandasiya handimaona saka ndo pari kunetsa polisi yekuzimbabwe this is the truth aino kuti pane mapurisa akanditarisa right now this is the truth handiti nyaya yavo iri pending handika nyaya yavo iri pending kukoti as we speak akaenda kumacells anosvika aburitswa odzokera kumba kwamai kuya unoita noise handimaona vhiki rapera abuda listen to this one guys tatsi kune ng'anga iyi kuna vamwe mai kana vanhu vekuhighfields ndikunyepa itini ndikunyepa pana vamwe mai vanonzi vanoita zvokurapa kuhighfields uku vanorapa kuhighfields tatsi akaenda kuna mai vavo akatsvaka destroya shrine yamai vavo vhiki rapera akaenda kumba kushrine yamai vavo akadestroya shrine yamai vavo ing'anga mai ava hanzi vakabheja muhighfields kuti uchandiudza chete hazvikunakira hanzi akatsvaka destroya shrine yani yamai vaya anti muri kuona muri kuda kuti apa ndiri kuudza kuti munyatsonzwisisa kuti muone kuti mwana uyu she's not well handimaona she is not well this has got nothing to do with parental skills this has got nothing to do nekuti hanzi mai vazodini handimaona she is pese paanogona kupinda achiita zvaanenge achiita anopinda handiti right I want to take you back kumasure ndoda kutorai back kumasure mbijana I did ask ndikati mwana uyu zvinhu zvemadrugs akazvitanga rini apparently I've got some messages ndine mamessages andapiwa anditika mamessages emkomana mwana yakatanga madrugs ipapa pafuneral yanhingikira I think she didn't cope she could not cope nenyaya yefuneral yasisi vake mukomana wacho achiadmita kuti I'm feeling guilty mukomana wacho maybe uri pano zvahupo handizivi but my chats are in my position right now and achiadmita kuti I feel so guilty because takatanga pamariro papa ndindakamudzidzisa ndichingoti maybe calm me down antimaona andina kuziva kuti achita hooked up kusvikira paave apa I have the chats I have the name of the person andichimaona ndo pakazvitanga saka zvitanga kudaro zvabva zvadai guys let's be honest vasikana anditi ndiani mubereki vedu way mai vakabva kufigwa manje vachiri pakuchema mwana umwe atanga kuita izvozvi right now as we are speaking anditika tine timu yedu remadiaries rati regai tivabvise panzvimbo anditika tivabvise pamba apa vambotsvagira kumbonogara temporal vakutiza imba because mumba zvinhu zvapera akapinda pane musikana uyaya webasa anenge achitora zvinhu zvanenge achitora achidi achinda kunotengesa the mother tried everything kuti vamwise kumarehab vabhuke kupi haadi kuzvinzwa zvachose havachazivi kuti voita sei andimaona she has run out of option izvozvo raitinoda vataura navo vanga vachingochema vanongochema kuti handisi ndoita sei kufa kufawo zviri nani ndoita sei ndakakanganisirani ndadini mhosva yangu ndeyei mhosva yangu ndeyechi handimaona so ndopasvika mwana apa mwana is not well guys so ndikuona ngo mamwe madzimai makuru akabereka achitaura kuti mai ava vazodai muchitukirira mai ava vasikana musazviunzire macases miromo yedu izvi yati zvimwe zvinhu zvatinotaura izvi tinozviunzira macases tega handisi kuona kuti mai ava vari kutochema vari kurwadziwa ipo pavhidhio ndaudza kuti mama pavhidhio apa isi tagona kugara nevhidhio kusvikira mwedzi wakwana imi mune vamwe vanhu vamakataridza dzingave hama chaidzo kuti ndine vhidhio onai zvaari kunditira pane one alikisa kana kumapurisa ikokoko pane one alikisa because we know what happens kuZimbabwe kuti with money anything is possible with kune vanotofamba tichagonyaya ivhino anikono chemapurisa kuti pakaita nyaya iri jusi vanobhadhira vepiwa nyaya handimaona something is not right because yangobuda on of a sudden ndatovabvunza kuti kuhama kudzamaitadzawo kuti ndozviri kuitika izvi pane munhu akulikisirai of which is hating right now vane depression chaiche vapinda mudepression guys neyekuti hameno vari kutora mascriptures muchinovapa
please stop it. Stop it. Vari kutora mascreenshots muchinokandira mai vaya. Please stop it, guys. Musadaro. Mai ava right now vati depression. Avana kumbovera vadikisa video iyi. Ivo. Pane munhu wavakatopa anti kukoko kuhama ukanda police station uku akalikisa. Anti maona. Vana vari kuda kuti titovabatsira guys. Vari kuda help yedu. Anditi vari kuda help vasikana. Pane kuti tiseke. Tichitaura kuti mai ava vakazodza kuchengeta vana. Mai ava ihure. Mai ava vazodai. Come on, guys. Come on, guys. Come on, madzimai. Chiko andina angu problem chikataugwa nevana vechidiki vasati vaziva chinonzi life cheap, but I have a problem now. Vana maiwo vekuti mangwana zvinogona kufuma zviri kwako. Uchinzi mwana atopinda muzvinhu izvi. Usingogotedza kuzati unozviendla sei. Mumwe macomments achamuri kuisa nasty comments akafanana naidzodzo. Vedu let's be sensitive vasikana. Ina angu ndakuzitara zvakawanda. Ndaiuza ndizongokupai just a little bit of the background of what is happening, because I know kuti vanhu vazhinji munenge musina full story. Saka unongokomentawo handimaona pawatangira kuonawo nyaya ungokomentawo ipapo zvichinda zvakadaro. Handimaona pawatangira nyaya ipapo ngotanga wotangirawo ipapo. So ndosaka I know kuti people aisi mhosva yavo vanenge vangoonawo pavatangira nyaya votaura ipapo, but ndatotichirega ndino zvinhu zvanga zviri zvinoitika kuseri, but ndakutongonoudza vanhu vazive chokwadi, because zvakuitika ndizvo zvakuafecta namai ava vacho vanje wesi izvozvi. As I'm talking to you ndofunga muri kuona madhimina apapo andika vari busy, kune hondo aripo izvozvi. Handimaona ari kuda kuvapisira mumba. Pane vatoenda kumadhayari zedu ari kuZimbabwe kuti vanovabvisa panzvimbo. Handika vanovatsvagira munhu kuti vangaenda kumbonogara vachiona kuti votsvagira accommodation kupi kwaasingasivi. Ndo zviri kuitika. Asi havasi mai vakachiti vari kufamba achiaccuse udaro. No, akungoaccuse munhu wese. Pane yerufu anongosvika kuti ndaya kuzoprofita. Ari kufamba achiprofita vanhu murodhi. Ari kufamba achiita zvaanenge achiita. Right now kune n'anga yakaputsirwa shrine iri kunzi iri kuchucha, iri kuvava, iri kubhejawo kuhaifiridzoko. Saka nangoti muzive nyaya yacho kuti kana munojaja vedu we mujaja muchiziva muzive kuti mai ava mangwana munogona kufumawo makanzwa zvimwe zvimo zotanga kufunga kuti macomments edu ene zvikuru kuru kune vari kutora mascreenshots vachinokandira mai ava. Musadaro. Mwana uyu drug rinonzi crystal meth. Ndanditaura nevamwe vanhu vari kuita zvemaprogram emadrugs evana vanoita zvemadrugs ivavava and whatnot antika vauyawo kwatiri vakati vari kuwila kushanda nesu tibatsirane vabatsire mwana uyu vari kuZimbabwe. Munhu vamwe vacho munovaziva antika vanhu vepani but vanogara mune dzimwe nyika, but right now vari kuZimbabwe. Vatotaura kuti hanzi zvese zvaanenge achiita iri inonzi crystal meth hanzi anenge achiita mahallucinations, anoona zvinhu zvisipo. Doktora kwangu achiita hanzi anoona zvinhu zvisipo. Anogona kutoona munhu achiurayiwa pasina munhu ari kuurayiwa. Anogona kutoona mota ichiuya handimaona, kana kuti iri mota oti chitima, kana kutomira achiti bhasikoro. Anoona zvinhu zvisipo handimazviona. Hanzi ndo zvarinoita drug iri. Hanzi is a very dangerous drug. Hanzi is a very dangerous drug. Hanzi unogona kujamba pamusoro pembaba uchifila kuti ndikuda kutobhururuka pane munhu ari kunodigama pasasi. Handimazviona. Saka hanzi ndo zvariri drug iri. Saka right now everything kumwana it's all hallucinations. Ndo zvari kuona izvi. Handimaona hanzi uzi ndo pane imwe nyaya iripo nawo. Ndo panyaya yemwana ndo pane imwe issue iripo yemwana wake. Handiti ari kufamba nemwana wake pese pari kufamba. Handitika mai vari kufaita as we speak right now. Mai vake vari kufaita kumakoti kuti vakwanise kupiwa custody yemwana. Handimaona because ari kufamba saka mai vacho vari vaita kutaura kuti ndinotya kuti alright zvaanombofamba achienda vana ava mwana uyu anomusiya muzvikomana zvomaraini zvanenge achishuta nazvo izvi. Handimaona kokana vakazobata mwana kune vanogara kuHigh Foods. I know right now kuti munoziva ma-incidents akawanda. You know lots and lots of incidents that happened before. Mwana uyu tats anonzi kubva kudhara nakudhara antika asati atakaita zvemadrugs izvi. Mwana ingoriwo nemusikanzwa because anonzi akagumira form 3. Andimaona agumira form 3 achiramba kuenda kuchikoro. Vakasvika pakumutadza kuti aende kuchikoro, achiramba kuenda kuchikoro kusvika vamukonewa family yese. Sisi vake vachiri vapenyu, sisi vake chaiwo Moana vakatraya kuti aendere mberi nechikoro, akaramba kuendera mberi nechikoro. Handiti pane munhu ari kunzi akaruma akadambura nyama ruoko. Handitika ndofunga vanhu vari kuhaifiridza ndisitaura ngano, ndofunga munozviziva. Pane munhu akaruma achidambura before Moana achiri mupenyu asati ashayika. Saka muri kuona kuti pagara panga pamwana uyu agara wake kuda misikanzana kuti kudii handizivi. Chionai manje iko zvine zvasangana nezvi zvanenge achishuta izvi. Handimaona zvasangana nezvanenge achishuta izvi. Saka poitwa sei
anti Moana. Saka ndati ndiyendizongoti madzimai ngative inetsitsi. What we can do tingade tikubatsira kunokushada mushandira pamwe right now kuti exactly mushandira pamwe inonzi mushandira pamwe is doing a very good job. Antika Sisavana Madam Mombe is doing a very good job ku Zimbabwe. She also has reached out. Antika kwatiri kuti can we help? And because chawana hama achise kuvasikana. And this Ziva no judge Utanzi Yolanda does not seem to be a good mother to Muno judge according to what? And this Ziva maybe Munova Ziva in person and this Zivi. Maybe Muno Ziva in person and this was Zivi. And she can come in the new guns, she seems not to be a good mother. And this was Zivi. I don't know. But Chantino Ziva in Mugon web and their Sinai. And she Vanava Fundis, Chavo right now. Vaseri Mabao. Vanava Fundis. Varimo Mabao. Ijoji. Vanaba Tanya. Vanama Tavadi Manaka Panduka. Manaka Panduka Vatadza. Mwana wemfundisa nonze mfundisa nozikama chaichai mwana ndakapanduka mai mwana. Saka ndizoziviwa kuti parents house kids menyu munogona kuti muri vana mai vake vanogona avo vakarongeka munozvifambisa sei tipewo ma tips tizive nokuti mwana kana kanga atanga kupanduka cheko andizivi fungu kuti andizoti unomugona sei handizivi. We were once kids guys munozviziva. We were once tesa apa taive takambeta vana misikanzwa mingana taita sevana misikanza mingani vabereki tairowa ndoda kuudzai guys tairowa nevabereki tairowa nevabereki kurowa nevabereki inini for one andidi kuudzai zvomwe munhu ari kuri ini guys ndaitori nemunhu aidove nemusikawa zvandogara ndichikuudzai ndaitive nemunhu aive nemusikawa cheko munoziva kuti baba vangu vakaita zvokunotora boriziva feni belt varume nevakadzi vanodhiraivha munoziva feni belt riya anditi feni belt riya rarakatogwa richigara kumba rakamirira inini because ndaita musikanzwa munozati mukurova kwavaitondiita vakasvika ndakasvika pakutoti ndaitoita musika wekuti regai nditoita musika wandongonorohwa zvopera uchibuda nepawindo vakazama mai vangu ndakambokudza nyaya yekuti kune vanoshanda pagori general hospital munoziva kuti ndiri mwana wamai maisha mai vangu started a prayer group pageneral hospital ya 5 to 6 makuseni all because of me ndakanga ndavashungurudza all because of me vakataka prayer group remakuseni handika vachipedza kuchechi vakavhura futi zve-morning prayer yekuti vana vachiti mwana wangu ndaitori inonzi problematic child chaiyo zvokuti vaitoti pamwe ndakatoroyiwa asi vabereki vangu inini vaitozikama vanga vari vanhu vemuchechi vaizikama ndati varipo vanondiziva fair in person varipo mwana vakashanda namai vangu apa mucomment section varipo asi vabereki vaizama vedu we hapana chandaishaya ndaienda kumabest schools ndaida asi musikanzwa kuchikoro koko tsamba yekunzi vabereki ngavauya minoti yaive vabereki vangani ndakapuwa kangani ndichinotenga vabereki vemurodhi vekurengiko ndoenda navo nhasi kusvikira headmistress azoti iwe une vabereki vangani unoya nevamwe next time uya navamwe uri kumbozvifambisa sei ndisinganosviti tsamba yekunzi uya kundonotenga vabereki kuti hande kuchikoroko munondimirira sevabereki misikanzwa yevana nekukura maybe neminamato yaya handimona unozoitawo uchichinja ndandisingazviitisi guys ndochokwadi ndasingazviitisi but zvinhu zvaingoitika handimaona semwana handitoziviwo zvaitika semwana panguva iyoyo ndodazama ngokuonesai kuti muone kuti vabereki vamanenge vari good vabereki mufunge vachizama zvese but iwe mwana mhene kuti chinenge chiri chidhimon chakugara here kuti ndiyo musikanzwa yevana handizivi handika takanga tiri ikoko kubhokisi racho ikokoko handiti mazviona saka pano tineza ndepekuti ndozoshamisika anzi I remember iwe netigona handimaona saka munoziva anzi namaishami I know you in person maishami knows me ushu maishami gara zitara kundiani kana zviya mwana wamaizivila nditi kana zitara kundiani zviya zvandichazivi maishami uyu mwana uyu anozani kugara zviya zita rake maishami gara zita rako unonzani kweyo ndakukangamwa zita rako maishami ndakukangamwa zita rako but mwana wamaizulu handika mubvunzei anokudzai handisitara zvinhu zvokunyepa ini guys handisitara zvinhu zvokunyepa handisitara zvinhu zvokunyepa kana kupolice station kuye kwedu kumukobha guys ndakanga ndiri customer ndichi mwana chidiki babongo vaitozviziva handisi vazviona saka I'm just trying to tell you the truth guys handimaona kuti tionesane sevabereki handika tionesane sevabereki kuti mugoni wepwere ndeasinai akazvara sekera muchitende mangwana achizikamo kana uchingori nevana chete mangwana zvinofuma zviri kwako unozodzoka here uchitudza tividi ndasozvionera pamhino sefodya unovhuzodzoka here avaripo vana muhalo chiwa vari kukudzai mucomment section handisi kutaura zvinhu zvokunyepa guys ndati ndikupe example yangu inini kwete yeumwe munhu handimona munyatsozvione where I'm coming from. That's why I understand mayavo
Ndiko understand my, because I know what I went through in what I took my mother through. I know what I took my parents through. Ndoziva kusvika baba vangu vandirama ini kusvika vati handina mwana akadai so uyuyu asi mwana wepano uyu asi ndina mwana akadai but kufanana kakwaingozonetsa because ndakafanana nababa vangu antimaona kusvika varamba vangu vati mozoti mukamborova mwana kusvikira waneta baba vangu vaitina kana akafa ihuku yadla mazai ayo handikoniwi mwana ini handikundikanyi mwana wanda vakakusumudza maoko kusumudza maoko haana kagumira form 3 very way hamene mukuita nharo isusu ndimi makutoziva tikutaura zvatinotaura saka ndikutaura zvinhu zvandinoziva kuti vidi ngati it's a item tibatane ka semadiaries tione kuti family iyi mwana uyu tingamubatsira sei pana chiri kutodiwa paka kusikuseka mai ava chiri kutodiwa paka kusikutuka mai ava kusikuseka mai ava chiri kudiwa paka kuti tiona tionesana tobatsirana sei but right now guys kuti maybe munzwisisewo handitika nyaya dzevana idzi kana vachinge vapandikwa pinda mumanikiri muma-drugs handitika I want to open lines for vabereki vari kuda kubuda pachena mutibatsiro vane vana vakamboita madrugs. Can you please call in and tell us your experience kuti chichaitika maizvigona sei, so that maybe we get a clear picture of kuti zvii zviri kuitika antimaona kuti yazimusati at least chiri kuitika handiti mazviona. Saka vane vabereki ndozati muripo panapa panodzidziswana pano tinoumbana handika pano tinoinspirana handika hanzi hamuna kuti kwakusati kwava nezvemadna time yachona anomaona kwakusina asina ndakazongoita munhu kwai ndakafanana nababa vangu handi mazviona. Saka vabereki ndinozati mucomment section pa 2300 people pane vabereki vakatongoneswa nevana nenyaya dzemadrugs. Ndandichikumbirawo nemweya waMwari, if you are free, we don't want to know who you are, can you please call in and share your experience, timboudza nawo timboudzawo vamwe kuti zvinoita sei, mutiudza kuti kwenyu zvaifamba sei handimaona makazvigona sei. I know of a certain lady ari kuCape Town nyaya makaiona pacheckpoint guys, akatora banga akabaya mwana wake wemadrugs, aneta akabaya mwana akazvienda ofa kumapurisa akati handingagari ndichirohwa nemwana everyday, mwana chingoya kuzonditorera zvinhu vangu achingondibira everyday ndinorohwa anosvita zvinhu zvake. Ndangoti let me end it all izvo chete we are speaking ari mumasaus ari mujere kunoku andimazviona ari kujere kunoku. Antimaona ari kujere kunoku. Saka vabereki ndinokukumbirawo vari kuda kuita free, please imbo mukaneva vanoti isusu tinogona parenting yacho, vanogona avo parenting vaya vakakomboregwa. Taitaita call yokutanga. Let's hear from the caller. Hello caller. Hi, SIS MELLY. Muri sei yenyu? Musha. Ini nangu ndikutaura panyaya mauya nenyaya yakanaka chaizvo kudzidzisana kwakanaka. But one thing chatinofanira kuwirirana panapa ka iwo mai Yolanda, she needs to come up and honor herself, not hide behind anybody, because she herself needs help. Handili zvekunyeperana. Okay, so she needs to come to social media. She needs to come to social media. Not social. I'm not saying social media. If she needs help from the diaries, can she come honor herself so that we definitely know that we are helping somebody? No problem. I think right now, as you are speaking today, so we have them in the comment section as well as the relatives. You can say your point, Vansk. So that helping is only not going to Yolanda, but the mom as well. Mom needs help. Because drugs, yes, the drugs are not good. But vana vachikura, so one can learn more kuna mai kuna baba zvirukuitika mumba, and then turn it to a certain different something else. Yes, drugs are totally destroyed. But the only we can't helping put what are we going to do? Put her in the respite? Which respite? Yes, Savannah has got loads of things over her hands. Helping exactly what exactly are we going to do? Even taking a Kutawa in South Africa, it's sort of waste of time. Oh, it's a waste of time.
how are we going to force her to come to South Africa? And how are we going to, who is she going to listen to? Andizoziva hangu, but I thought it maybe isusu we had a plan yekuti tinozviita sei kuti apinde imomo. Are we going to force? Tatine plan, we had our own plan. We have actually a plan yekuti anopinda sei imomo. But kana mati yenyu hazvishandi, it's not gonna help, then it's fine. But isusu we will try to help, but no go now. It's a drug. The person has to tell you, I want to. You can't force anybody but drug to regular drug. But it isn't. Sit down and but that's why Maria Bariko kuti vanhu vaende kuMaria. But there's still the rehab. You can't be forced to a rehab. You can't be forced to a rehab. What if I something else because she's like she's possessed, she's seeing all this. Because I was forced by diaries to go to rehab, and how diary is going to face. Amen. And this is young. There must be one Bahama Zacho, there must be one Garapasa Chitaurana. There must be one. Saka imimi makatarisa kola sure. Don't you think kuti kusvika pakasvika they've tried everything, but vatadza. Tomboti maybe kola timbokupai regainti go try kuita ihuko apo naye mumbo try kutaura naye imi. Sezvo hama dzakundikana kuda imi mungahwikwa. Fair enough. Even in Chidori Titaura na Savannah, we still can talk to Savannah. No, not Savannah. Savannah is already doing her part. See is Savannah. Savannah, I've been talking to her. She's doing her part. Ndotoreva imimi. Call kuti maybe team mumbo taura naye mba munogona kunzwika. Fair enough. Savannah knows me. Kuti Savannah imimi. Savannah eyanokuziva. I'm talking to her number dzaindi nadzo. Savannah knows me. Understand what Savannah would have done. Savannah no. Savannah knows me. Okay. Aiwa pakanaka. Saka ndichati kana tapedza panapa ndokuita kuti ndipe number dzake mumbo try awo imimi tibatsirane chikubatsira chatiri ngoda chikuru kuti abatsirikane chete. And then ozvitinda uya ndibatsire, and then we go forward than forcing. Forcing is a bit dangerous. Handizivi kuti masection avakwanisa kuseksheniwa here pane madrugs ava. As I understand, Zimbabwe is totally different from sectioning. I'm talking about SA. In South Africa. Because they do section. They do section kunoku. But still section can't be forced to be sectioned. It's either do I miss up a section 3, not section 2. I don't know about South Africa. Okay, aiwa, thank you very much. Regaiti mbonzwa vane vana vakapinda madrugs kuti vakazvifambisa sei. Okay. All right, thanks. Right, regaiti mbonzwa vamwe. Hello. Hello. Yes, Kola. Hello, SIS MELLY. Muri right here. Ndiri right mese. SIS MELLY, I don't want to agree with zvakachitaura naKola. How can you say kuti vanhu they've been working nemunhu for a month nobody uye uchitonga hapana zvavanga vachiita at all? And then from what I gathered from what you said, SIS MELLY, it seems like mutoziva zviri situation more than anyone of us tangona video riyari. And if you see that video, you can tell that Tats is not well. And zvamataura mukati zvoni arikuya achiputsa imba achita sematogona mati ana mai. SIS MELLY kuannex parenyatwa ana mai vanouya vachichema vakawanda wekudizet haifiriti iyoyo kana genouya nenyaya yeguka iro riri. Vana vanoputsa zvinhu vanotengesa mapoto unogona kusvika mubhedha wako wada kutengeswa, cases like that. Zvekuti unogona kuti vatsvagira mai vaMoana support group kwenzi havanzi vega vari kupindana nezvavari kupindana izvozvo. Vakawanda vanotukwa, vanoprofitirwa vanhu vanodzwa vachindapirwa zvinhu zvangu, and cases like that. Vana vamwe vanenge vane vana vavo and so forth. Zvamuri kutaura background like yamatipa, it feels like you're trying to do something. So kutaura naKola kuti handizizvenanzi haanacho atinobvunzire kutimbira nokuti ane choice here kana kuti chi munhu anenge mentally ill and akuva correct Tats hazi possessed.
ari akakanganiswa nesubstance yaishandiswa hakuzi kuprocesswa ikoko mahallucinations ari kungoona ingori effect ezvinhu zvaishandisa so we can't say she's possessed iwe yanga uchitoita hachitori izvozvo zvekutoita pave nestigma kuti munhu wese anogona kurwara nepfungwa language yavashandisa haidziriyo haazi possessed ari right but akashandisa goka yakumukanganisa brain yake zvamataura simeti matiforatidza kuti makatoita research kwanzi akaenda kuany mental institution kuzimbabwe ikoko anongoendeswa kuno vanhu vanorwara nepfungwa kwekuti aende ndekupamwe kusouth africa oenda kurehab like you said kunotoitwa masection saka like you can't come ubongoti hanzi hapana like aiwa tanaona simenda kukutendeni zvamakatoita izvozvo zvekuti makatotaura naye like you try to do something kutoti auye ukoko mumbatsiri kuti kuzimbabwe akangoenda kunana annex kana kuti kuharare hospital arongoiswa kumapenzi and abuda imomomo arongobuda achidzokera kwaifiriti koko otanga futi anongoti achibuda mumaannex achidzokera achibuda achidzokera pane vanhu vanyora mucomic section kuti hanzi kuqueen of peace marehab ekuzimbabwe asiri egovernment anodhura sisimeri anodhura maparents anochema chauti ndoita sei ndoenda naye kupi kuti asviniwe zvaakamwa kuti mwana wangu anga ari munhari right but kubva paakangotanga kushandisa zvaaishandisa haasisiri mushi hapana kuzimbabwe kwaanomboenda kwekuti vanokuafoda kuti abhidiswe zviri paari kunze kwekumagovernment ofisi magovernment acho they cannot take it for long anenge asati atombosoba by the time anobuda agona kumutora kana 2 weeks kubva vamudzosera kodzi vanenge vada kutora vamwe vanhu kodzi zvaari kuita zviri kuitwa nanhu akawanda sisimeni mayouth apera makatodzika live yana mai vachikudza nyaya dzana vana vavo ndosaka ndo vanhu ndandakatotarisira panapa ndozvandandati vana mai vakamboitawo masessions akadai makazozviitawo sei ndosana ndati ndakuvhura malines unfortunately kwabva kwazongofona vamwe vangu vachidiyo vachipawo pfungwa dzavo nezvenyaya iyi but ini ndichida vana mai vakasangana nesituation yakafanana nekusangana nani nemwana uyu namai avo kuti ivo kusaidi kwavowo vakazvihendla sei maybe zvinogona kubatsirawo chi mai ava ende sisimani kana matovawana namai vavoka mototiwo kana pete kana support group kozi kupa munhu care sisimeri ari kurwara nepfungwa ende pfungwa dzacho dzisiri dzekuti izvozvo zvekuti sipana sekuru vakambozviitawo manzwisisa kuti zvangotangira paari ndiye wekutanga hamusi kuzota imwe kana kuti chii ende anongoenda zvamataura kuti anongoenda nevakomana vachiputa sisimeli ana mai vavo ndikutokunzwisai zvamuri kutaura like you can totally relate with that mother because ini ndakangotaura ne1 mai vavo vakandichemera pa ndiri mwana mudiki vakati mwanangu kusho kuti ndoenda kupi nemwana wangu kuti anosviniwa zvaainazvo tinogona kujaja edu tiri outside of the book nezvakataurwa navamuri zvezve but zvamataura I totally understand. I understand the mother and I understand tats wacho futi because pamwe ikenge iri coping mechanism vatanga kuita zveguka ameno hatizotingati chii but all I can say is simene zvamuri kuita zviri right and I don't know manje nemi since panine panyaya dzemapurisa kuti achiri kukwanisa kuti auye kuSouth Africa here ikoko murambe muchiendera mberi nekwamama mbotani unobatsirwa kuyakwe kosi tende ofisina iri right futi kwaari kuti asazodzokere achinopfuta guka iroro. I don't know. We are still to wait. Remember, this is not a thing that took under one. And school return to the Tukuta how much is involved. Duquita on Tinema, my diaries are involved in Yachusaka. There's a Kuonesana Kuti Pom for forward to say, put to say, because it's not a one thing, a 1% thing to critica. Sometimes because if it is kuti tats adzoka aona futi video iroro anani anotanga futi kudzokera condition yake iyoyo mai vacho futi yato depression kungoona chinhu chavaona wakutoti izvezvi yazara paInstagram vamwe vari kutuka mai vacho vamwe vari kutuka tats ndozvo zvandiri kutaura kuti remember mabloggers kacha vanoita ka vanobhadharwa mablog avo anobhadharwa nemaviews anenge aripo anditoona maviews saka nenyaya yekuti maviews anenge achinda chinovhura kudai ivo havanei zvari pakutsvaga mari vari kuhasila saka the more money avanenge vachiwanawo saka zvemabloggers havanei nazvo kuti wedha ichokwadi kana kuti ivi feki vanongonyora ndo chokwadi chiripo vanongonyora
chero vakazoziva chokwadi mangwana hasana mbona blog akati aziva chokwadi ozo yachigadzirisa ini kuti chokwadi tazochiwana zvakanga zvataugwa nezvekunyepa zviya chokwadi tauya nacho avanyori izvozvo vanongostika to that negativity zvekunyepa zvavakataka kumhanya nazvo kunyepa zvinhu zvanongostika nazvo avanyori zvinhu zvekuchokwadi mabloggers kazhinji kacho asi semele zvamuri kuita izvini tachokwadi ada kukutenda handisi hangu mpinga dai ndandiri mpinga ndaikubatsiraiwo vada kukutenda kozi kune vamwe vanhu vaiwirirana naye tata I am sure of that izvezvi zvavangonyarara vakutanga vasingamuzive you know but they can as well help you right now vanhu vari kufona ka ndokumbura kuti mufone panhamba dzakapinwa mukafona panhamba dzisina kupinwa I am not going to answer handiti ndokudzai fonai panhamba dzakapinwa apo mukafona nhamba dzisiri idzi foni yamuri kufona imweyi handikudairei ifoni yangu yekutaura nemi kuseri ishi yamuri kufona ishi fonai panhamba dzakapiniwa apo ndofone makozi uye akadonha toisawo mumwe tichidaro varamba chingofona avo alright kola thank you very much makozi ari kuwanda tinzwe vamwe alright thanks very much okay right handiziviwo guys kungoonesanawo I don't know just kungoto but ini ndanichikumbirawo vana mai guys kuti dei pambofona vana mai vakasangana nazvo izvi vane vana vakamboitsangana nezvinhu zvakadai vatiudzawo kuti vakakunda sei maybe zvinogona kubatsirawo umwe munhu varipo vanotori nesituation yakadaro izvozvo nevana kola dzimai foni mukauya nefoni tutu ndodzima mukauya nefoni tutu ndotodzima live yenyu nikikiri koli yenyu uyai nefoni 1 sai nefoni 2 hallo kola hallo kola kola hello mushe kanjani mushe personally handinango zvakawanda zvekutaura songoti ndabatikana nenyaya iyi ndoda ungoti personally thank you netimu renyu mwari akukomborerei mwari akuropafadzei pane zvose zvamunoita ndabatikana personally maita basa alright thank you very much kola okay guys ndokumbirawo kumufone vana mai ndokumbirawo kufone vana mai vakambopinda nemasituations akadai tidzidze vamwewo vane vanawo vari kusangana nezvakadai vawane kudzidza handiti mashoko enyaradzo tichazopa tatichikumbirawo kuti mumbofona vana mai vakasangana nemasituations akadai kola hello vari kuuya ne2 mafoni ndotokata nokuti handina zvandingaita hallo maswera sei takambopinda nawo nazvo zveyamhedi yangu iri pamadzari nocape town anganenge ari right like for nguva yoyoyo akangobva 2 minutes paanodzoka anenge ane simba achirwisa munoisatomutya so pane paakazomborwa kozi vachiendesa parengi mbaarwa mataxi bosses mbamutora mbamusa mota yemapurisa mbaenda kuchipatara vanobayiwa fonai panofoniwa apa pane nhamba dzekufona fonai pafoni yemakozi iyo nhamba yakapinwa pazasiyo fonai ipapo endera mberi atati zvoni aende kuzimbabwe but before aitofamba kana na 1 am kubva kulocation anogara mucape town anza from Danone to Parklands ofamba obva asvika obva atonoka padhodzi oyazoitenda yazona vana apa he was 23 vana vacho vaiterwa ma7 years 8 years macousins acho ndayozona vana oda aitichirara ndobva azoenda kuzimbabwe namama wake kuzi maparents ake zimbabwe kwacho mbati aiwanda araita nchete madrugs ndoda kudzoka ndobva adzoka for the first 1 week anga ari clean ndobva azotanga futi kuti mbanje neiyoyo aityana akapinda mabin room otonhonga chikafu otopinza mba imi kana musingatozive pamwe zvinhu zvine zvikarasisi mabhata nadzo zvine chiright motosvika maitokwanisa tokwanotanga kutobika zvinhu zvakatonhongwa sezvo muchigara kana kuti mai nababa muchifunga pamwe windi yatenga yafunga kuti windi yatenga saka kuti azoenda kurehab akaenda but hazvina kushanda because iri very difficult kuti ibude musystem crystal yacho up to now achiri kutongoita zvatona almost 4 years asi violent ake ari violent akatongoiputa chete vanhu vaitokutya aiva atoti mind your own business ndisei ndakadaro but asati atoputa vanenge achitoira nevanhu vanhu story ball 2 minutes anotongoiputa anenge ari munotohaatokutya ndo zvaitori kutoti munhu atova violent ende kutoti itokunyanga ukaenda urehab kuti munhu atobuda musystem its very difficult inonetsa ende inoda munhu atova willing ari kuziva kuti handichaida hey yeah pakaoma apo pakaoma alright thank you very much kola rega tinzwe vamwe alright
evidence chera number dzakapinwa pazasi apo evidence number dzakapinwa pazasi handikwanisa kuedha malive ukaedha volume inobva yatotiza yatoenda saka munotofonamira ndione okay naida kukufonera bheki nitsvage namba dzako ndifonera hallo ndiri right muri sei hello muri sei SIS MELLY ndiri right ndoda kucontributa nezveCrystal Martins matter because I've got experience in drug and alcohol. Alright. Saka if I can, that would be great. Because I'm in the UK, I've done that for years. Saka if I can, please, that people can have wanted understanding drug and alcohol should we take it's a myth because Zimbabwe and Saka if I can, please, yeah, tipei titoda kutonzwawo tipei tinzwe hello inini ndaisenza mudrug and alcohol and zvinoitika ka nekuti it's a new thing handi zvinoitika handiti munhu anotanga kuita drug and alcohol muri kuona pana anonzi YaTats handiti asati akuaccepta kuti iye she's ready for change. There's what we call a cycle of change. If you can Google that, the Francesca cycle of change. Okay. Anofana kuadmita iye kuti atone problem. Okay. Ari pari. Imini you can see kuti YaTats any problem, but she's not seeing that because she's under the use of that drugs. The only problem even in the UK, when the person is ready to change, you might try Chivanu, you might try what, but it's only YaTats that are ready to change. That is when she can change. And you can pay so much money even to send her for rehab. She can go because zvakafanana kuuk kune kuna mastars saya anotoenda kurehab nekuti anenge aforcwa nemaparents who've got the money kuti munochinja but iye mubrain make hazvisi kushanda haasitombori ready kuchinja saka anokwanisa kuitira zvamuri kuda inini at that time kuti rekaiti kufadzai handiti ndakukufadzai ndo zvamuda kuti nditi uraiti ndiendesei but in her brain I'm not ready. Saka mukaona cycle yakanzi Francesca cycle of change, cycle of change. Anokwanisa kuenda hana awareness yekuti zvandiri kuita zvakashata izvi. Saka anoenda okuitira zvamuri kuda kukufadzai. Then she can go back to the relapse. Relapse yacho andozita worse zvanga from what munenge muchifungira andita worse kupfuura zvanga muchifunga izvozvo. Then ototanga munhu kutoita worse. Saka zvinondofanira kuti iye paanenge aredi. You can try, and I think the plan yangamaita which I liked yekuti if you move somebody from the environment ndiyo inokwanisa kumutrigger, and like you say kuti the boyfriend ndiye akaita kuti apinde what. Saka sometimes if you move that person from environment inomutrigger, and if I look at YaTats, it all stems from the grief. She didn't grieve a grief period. I know who grieve because I was following the death of Moana. There was so much media, there was so much, and everything was going. And if you look at it, and it's only today when I went to the Instagram when I saw this. If you look at the Instagram, she's trying to imitate her sister. She's trying to do that, but she knows she can never be a Moana. But in her mind, she thinks, okay, fine, I've got all that. So with her YaTats, there's the grief, and on top of the grief, there's the boyfriend, then there's a drug. So it's an issue which she never addressed. That was a big loss for her because she had a sister to look toward, to look upon. You understand? Who was a role model? She was an icon. And if you look on the grief cycle, did she follow that? No, she didn't. Because Instagram, she's up, she's doing this and that and that.
So the meaning she never addressed Moana's death. And then comes the boyfriend. Then the boyfriend stems in and give her crystal meth. And we know in England here, it's a dangerous drug, very dangerous drug. And anyway, chakatonaka the arma drugs, because my drugs are better than alcohol, because alcohol is worse, that's the worst drug. Into kukunda ma drugs hari. But mungaedze mungoita zvamukuita what ndakatoenda the top hospitals in London kwaiunzwa mastars achaiwa ekuti vari padrug iroro vanoenda handi muri kumumanikidza taiti ngaende. But the awareness starts from her kuti zvandiri kuita izvi hazvisi right, regaindichinje regaindidai. Because munhu anodiwa, the mother loves her. Oh, I feel sorry for the mother. She's lost her daughter. Now she's losing another daughter. Nima drugs. But I don't think even the mother grieved Moana. No, you understand? I don't think so too. Grieved Moana. Then she's losing another child. And how the hell, the drug got to Zimbabwe, I don't know. Yes. And it's a worst drug, crystal meth. And chirikunoita ndekuti vamwe vari kuzoibika obva vaisa poison and whatever they add into that, which is sad and it's killing people. But zvandaona zvandibata when she was shouting, lashing out, that's why I ended up even going to look for it on Instagram. Then I'm like, oh my God. I never thought this was going to reach Zimbabwe. And now Watari, we can try to put them rehab hands say. It takes the person when they're ready to change themselves. There is a problem with me. And it's only when she's ready, a problem and regain change. And the triggers, triggers like with TATS, there are several triggers with TATS. One is the death of her sister and the environment, and the death of your boyfriend in a short space of time. Yeah. Exactly. So there's so much she has to deal with. Sakatingadi kuruiwa kana what. As far as I'm here, she says I'm drug and alcohol. It's just that change, cycle of change. If you try the awareness with Zimbabwe, awareness in awareness and spread with drugs, this comes. They don't just address what's the way forward. And my Moana, if she can talk to me, SIS MELLY, you got my number. I would love to talk to her and I can share advice because you don't understand it's not anything to do with it, especially my drugs, hallucinate and all those things when she was lashing out. I saw all that and I'm like, oh my God, it's got to this. And a trauma. Did she address the trauma? That Moana was a big trauma to everybody. And let's look at her. That's hard for her to deal with the loss of her sister who was like a star to her. And she's trying to imitate her sister. And maybe she's not even reaching to where her sister is. Then comes the drug. When the drug is working in her head, what is she thinking? So it's a sad place where TATS and the mother are, even the family are. If it's possible, where South Africa was the best place, the only best place where to start from. My triggers are in Zimbabwe, and my triggers are with the mother, and my triggers are the celebrity because she's got so much. They like the Instagram as well. Whatever the free, media is triggering her. So there's part of not we need to help the mother and her. Saka zvamanga plan yanga makaita bangamuri right. Yes, mungade kumwenza kurehab. She'll follow. She will. Zvakafanira ndinongouya kuti ndauya ndiendese. But is it registering in my mind kuti ndakuda kuchinja? Zvazvakangooma hazvo kola saka ndizvakangooma hazvo ndosaka ndati regai tinyatsonzwa kune vanonyatsoziva. Saka in other words what you are saying is
handiti anogona kungofa hake mai vake vakatarisa vasina help vanokwanisa kumupa kusvikira iye oga asitaka kubvuma kuti ndine problem. How? Do you think kuti panenge ari in a conscious mind, panenge asiri high, she will reckon kuti what I'm doing is wrong, but then chinonetsa drug, you want to keep on having kuti ninge ndiri high. But how will the mother help now nokuti vanenge vachizorohwa paya vanobatsira sei? The mother vanoda support from the community and the family. Kuti panenge asiri high at that time, kumboedza kutaura naye kuti tats, I understand kuti this is an issue, taona this is the issue. Saka toda kuedza kukubatsira because iye kwaari zvitori right, she's in La La Land. Everything is perfect for her. If I'm not a problem, ndini, it's not a problem. Saka panenge asiri high, pasina access of the drugs. All right, Kola, can I please drop you? I think one of the relatives is calling in. Thank you. All right, okay, bye. Let me call you back. You know, makoza cha wandisa phone one. All right. Makoza cha rukwa afu wandisa phone. Guys, tinokumbira vanhu vane nyaya idzi dzinenge dzakambodai so idzi. Handitika vakambosangana nazvo izvi tinyatsonzwa kuti zvakafamba sei. Hello. Because like I know my drugs. I've been into drugs. Hatisinyatsa kunzwa ikola, hatisinyatsa kunzwa makaisa kunge muri pa speaker kunge muri chani sinzwa. Mati makaita drug. Yeah, and because I know I have one or two experiences in my drug. Okay. Zvakaita tikiyakasiyana krikomneterasiyana nemadrugs akaita senge cocaine stuff like that. So ndichangoti gerekedzai nditigaga. So zvakasiyana kudaro take crystalmeth is very, very dangerous. Ndo yaparadza munana Cape Town, Joburg, nepamunoona ma-street kids, and the way it is, yeah, you know, bata nayo, like the way you get high, and it's very different compared to other drugs. Saka unoramba level, certain level yaunenge uchida kusvika nayo zvekuti unoramba uchida uchiwedzera uchida kupera, but patime yaanenge ari right, I believe pasituation anongani pasituation YaTats, situation yamatora yekuti aende kurehab inobatsira because paanenge ari murehab ikakongo paanenge ari sober because drugs parinobuda musystem make ari murehab that time unenge achiwana counseling because chadriver task kuti anga ari pasituation yaari yekuti too much into drugs yekuti she went into depression and then she didn't deal with the depression. She tried to be strong when she was not yet there. So like a combination with drug and depression that is so bad. It's very difficult to get out of it. Even if of course I understand that you cannot force anybody. But China you go into rehab and then at the same time you get counseling. Then it works hand in hand. So this time but I can say let it go into rehab. That is a good decision. I know the Cape Town is my drugs account but if she goes into rehab, she has got time to reflect on everything that she's doing because it's not good even not good to drag it or cannot ask over. It's not like she doesn't know what she's done or everything. She knows that. I have seen lots of people who are like very much streets, thank God that I was never on the side my best friend I don't remember no. Yeah, if you have a tour of a jail, so any day you tour and we are cut up because particularly my shoe tiki I got to be of South Africa. So I mean my shoot a tiki. I were in a number of Chicago boys on this Mararish. There's 1 hour division, 1 minute to go into 1 hour video, and I'm a ticket, 1 minute quick. All right. Professional. Saka mimi ameshuteno nzi professional ndeipi ndo vana metava. Coke. All right. Ndo ikoku ndo inenge powder inoitwa chipombi uchita ngori kufemera mukati kudai.
zvangu ndakasiya, but I'm just telling you it was because of environment yandandiri, but I was in a place wekuti I even went into depression as well, and because andina kuzosvika palevel yekuti ndaitora sick, saka I could still recall and be myself again. I managed to come out of it myself without rehab, but I have fun one thing now vakatadza kubuda mairi vekuti izvezvi kutaura kudai vamwe ma-street kids vamwe hatikuzivikana kuti vakazvivaripi vakatadza kubatsirikana, but the first decision ndeyekuti munhu ukapinda murehab ukakwanisa kuenda kurehab and follow all whatever zvinodiwa kuti uri murehab and then get your counseling, then zvinhu zvinoendeka tisingatauri zvaanozoita afterwards abuda, but the first thing ndechekuti akaenda kurehab then achiwana counseling about everything that happened, which is like counseling through the boyfriend yake, then Moana, then achiona nemaprayers zvinongofamba zvinongoitika, because you know kuti masituations akadaro of course mweya chinaicho uregedze wekubatirira ndochokwadi ichocho ndodhirage riripo, but aizo mweya chinaicho kazi kubatirira but chikuru ndechekuti anoenda kurehab achipiwa counseling, zvinhu zvinobatsira izvozvo. Please don't give up on it. Muri kuita basa rakanaka, muri kubatsira vanhu vakawanda. All right, thank you very kuzimbabwe vanhu vakawanda vari kutokuwara nedrug. I have even kuzimbabwe mafamily members vari kutotora ndekuti iyoyo inonzi drug iro guka iro riranetsa kuzimbabwe, riri kubva futi kuSouth Africa, but this is the things that our government is supposed to be helping vanhu, but hakuna vari kubatsira, and marehab ekuzimbabwe they are expensive. Isusu hama dzedu takatotadza, tine mwana ari kunetsawo kuzimbabwe, but takatotadza kana kuti tomutsa kurehab kuti takambotya kuendesa kungomahuru masvingo, ngomahuru kumasvingo hakuchashandi, marehab ariko vari kutokomplaina, hakuna kana chikafu, hakuna kana medication, kana chikafu hakuna, vanopedzisira vakutotiza. All right. All right. Tomutora kuannex, tikamutsa kuannex anga akatoita wese because anga ari munhu anga ari right wekuti aiva right, taingoda kuti angoende away from madrug. Kuannex akasvika akatswa mapenzi because vanongosanganisa kawedhauri wedhauri wakaita sei mese munongoiswa mu1 room, saka it's even dead, it's even worse kuannex. Saka hatingatauri magovernment hospital, saka unless urako munhu ane mari you can afford to go kunzvimbo dzekuti dzekuti kune marehab anobhekisa maharare, but chitarisa kuti muzimbabwe macho neva nyaya yemukadzi akabvako akasiya mwana wake achiuraiwa nemurungu wekudhorobha, yanga iri drug futi, but vanhu vane mari, saka situation yemuzimbabwe inotonetsa. I think kuti marehab ekuSouth Africa ari nani because they deal with these situations each and every time. All right, thank you very much Kola Makoza chari kuwandisa rega ititore vamwe timbuzoti mwari kuti chi. Thank you nekushare wenyu nyaya. Thank you. Bye. Right, ndokumbira makola ari kuya 2 minutes anditi kana ukauya 2 minutes dzako, ukauya 2 minutes dzako, ukauya 2 minutes dzako. Okay, regai ndimbo vanhu vacho vari kuti edika ndati mufone, handisi kuona pamuri kutry kufona ini, hapana namba dzekuzimbabwe dzandinomboona apa, evidence chera hapana namba dzandamboona dzekuzimbabwe apa. Actually all right, ava vari kuti vane mwana. All right, let's see. Ish toshaya tononga kola ipi. Hello kola. Hello. Muri sei? Mushe. Yeah, maita basa the programming in an certain situation in mwana wangu. All right. Mwana akangotanga, but I didn't notice because ndaenda kubasa ndiri muno South Africa. All right. Saka pane pandakazosvika kumba akapfugamisa hanzvadzi yake nekabrother kake achiti tiri kunamata ndokona zvipoko. Mwana uyo anga nemakore mangani? He was doing matric. All right. All right, grade 12A. So that time handina kuzvitora serious, but now anatongopoeka anonazvo. Apazinda kuchikoro, they were preparing for their last exam matric. It was June. And then aenda kuchikoro, ndakafonerwa kunzi uyai mwana angoita blank avhura bepa haachaoni. Ndati hachaoni zvanzi pandaenda kuchikoro, ndasvika kuchikoro, he's not even talking, he's not even there, he doesn't even know his address, he doesn't even know his name. Ndopandakaenda naye the principal akati maybe vatora madrugs here, but padaenda kwadoctor and then they tested him and vakaona kuti ane madrugs.
All right. The best way is kutomiendesa kuti rehab. I tried this Sanka here in South Africa. I tried to book Sanka. Sanka takes time. They said 3 to 4 weeks. But I want in Jimbo because in from South Africa. There's another one in Nigeria. Wakandi charge Amari. Wakati mdumiendese Mpoko. I went with him there. He stayed, but the detox, the real detox, because it was too much now. The drug was anga total like white sort of ngasina mvura, asina dehydration. Saka mimi samewe mwana msingambooni zvesezvi. Ndakatozozviona ne change behavior. Zvanga kuita. But pane zvimwe zvanga kuita. They could even make noise. Kuchikoro zvasiyana zvaingoita. Takateerera. Zvese zvanga zvatochinja chiro zvaiita chiro even principal is intelligent but kuzoti chiri kuitika. All right. Ndamuendesa kurehab kuya. Waiti ukaenda Moana, the detox yekubvisa inonzi chidrug muviri is painful. They'll tell you it's very painful. And then aita zvese izvozvozvo. But zvaitaura kuti it depends with him kuti ari willing here. Ini chandaingoda kuti mwana wangu abatsirwe kuti ribude chi mumuviri. And akwanise kunyora matric. Because I was depressed like my Moana. Nditori west because mwana wangu it was the final and he was very intelligent. And get to the final. So vamita abadzokera kuchikoro he was fine. Adzokera kuchikoro he wrote and then apasangana kuti those friends those are true. This task must be at the school environment too. Because akamba ari pa environment meyo hapana chinochinja. Hapana chinombochinja. Apatanga put the thing which I did. Ndakatokwira bhazi naye andakundota kuenda kuZimbabwe. Ndakaenda kuZimbabwe kunomusiya kumusha noti kuHarare. Kumusha kusina kunowanikwa drug. Kumusha chaiko from South Africa kuenda kumusha. Ndikati kusita waziva kuti uri kuda chiri muupenyu hwako. Uchagara kuno. I can't keep on wasting mari nchingoenda kumarehab nchita sei. Kusvika waziva zvauri kuda. Iwe ndakamenza kumusha chaiko kunofudzwa munhu kune tsime kune chiko kuti hakuna kwaanoziva rodhi kana kuti makilometers ebhasi mari ebhasi achaiwana kupi nekudzoka kana kuti sei. Kusina kana kuti wachabata mari haana kana sendi raanobata hakana chii. Ndakaona ndikamenza kuHarare kana kupi kune zvakatowanda futi ikoko. Ndakamiendesa that was before that was 2019 ndo pandakamiendesa. Izvinezvi makamuona SIS MELLY ka is someone atori changed singaiti but is still there. Ndakamuti kusvika ndabvutikana inini kuti right. Ndanyatsobvutikana kuti right. Ini handisi kuendera kujeri kana kuti kupi ini ndononzi jeri chawagona hapana. Because from South Africa kuenda kumusha hapana kuHarare kwaunoenda unogara uri koko kumusha. Saka I think this program parents vanhu vangataura kuti hapana chaishaya mwana hapana chaindase but zvinhu zvekuti environment iri kukura vana kune inonzi peer pressure. Vana vanokopera zvinhu zvevamwe vanhu zvosinei navo zvozopedzera because drug is not chinhu chekuti unodzisiya hachisiki kana yatopinda musystem haukwanisi kurisiya inotoda help yakasimba kutosimba. Saka zvinhu zvinotoitika pane musikana ika ndezvekutoti mutomubvisa kuthat environment yeWhitefield. Chete hapana chinoshanda. Kwanzi anozongorelapsa still chero ngamubvisa nokuti anenge apinda asina mwoyo wokuda kuti ndoda kuchinja ndoda kubatsirikana saka anogona kungopinda for the sake of kuda kufadzai but achibuda imomo anodzokera futi back to ndo panozoita problem manje futi papo because anobhadharwa mari yabhaya ka but I think just try to book Sanka. There's Sanka emahara muno South Africa. Amen. Yo. Once I got about I don't want to like you very because drug is no raya. Ndo pari kundirwadza hangu ini kuti vakomana mwana wakanotoparira uchiona but usina chaunokwanisa kuita umana. Hey. Drug is no raya. I'm talking to experience from experience. Mwana wangu akaita nambo
kufuriza akatonhora kufuriza zvichindirwadza oh adona okay angachifona neinikikiri angachifona inonzi chi ne straight ya ne zvariri dambudziko naini. Hello, sorry, traffic irapa yakaoma. Traffic yemakozi yakaoma saka ndatoona kuti ngatozipa mwandignora ndandisina. No, not at all. I knew it was just too a lot of calls. Muri right here. Did you write him say? Musha. So ningi uri nyaya irutaurwa pakai. Elindo kuti nditangire pakuti ndikuzwa zvinhu zvekutaurwa zvakawanda. Ndoda kuti titaure tisingatauri zvinoitika kuAmerica kana kuUK kana kuSouth Africa. Ndoda kuti titaure zvinoitika muno. Alright. Ndoda kudzikisa nyaya dzakananga nevana vari muno nezvinoitika muno zvatairesearcha zvatakawana. The reason why we are also doing this is because we are also everybody is affected. Exactly. So takatanga kutarisa chinhu chimwe chete chekuti mutemo muno nenyaya yedrug recrystal meth. Ndichada kutsanangurirai kuti crystal meth yakamira sei. But ndoda kuti tingotanga pamutemo wecrystal meth muno muZimbabwe nemafambiro azvinoitwa ekuti vanhu vangabatsirike sei kana vaine mwana anenge achiita madrugs aya. We have a database of over 1,000. Okay, and we are still taking more every day. We get I get over 20 calls. The other guys get over 20 calls a day of parents who are in distress. My parents are raw. There's a parent that got shaya. Yeah. Hello. Hello, Savannah. Yeah, okay. The network again. All right. So, chekutanga chavanhu chafana kunzwisisa mutemo wemuZimbabwe unotizvo first ngatitaure kuti crystal meth is a drug inonzi stimulant. Vakasiyana nemamwe madrugs atakajaira vana mbanje anonzi madepressants. Stimulant inostimulator inonzi central nervous system yedu mashandiro anoita and kuipa kwarakaita it's a chemical yakacreatwa ichimiteta machemicals embody medu zvekuti rinoshanda perfectly semachemicals embody medu but rinoshanda kutodarika machemicals embody medu because parinoenda kunotaurira brain zvezvekuti iwewe kwanzwa nzara munumba ndizvo unonzwa kuti unomuvha unosumuka machemicals anonotaurira brain anonzi mabrain sensor anonotaurira brain kuti aenda ane nzara utonzwa kuti ane nzara munumbu mapisa anditi but manje iri drug iri it's a chemical that imitates machemicals waye perfectly to the point yekuti hariende kuma-brain sensors rinoenda straight to the brain rinotaurira brain ma-false information ma-chemicals ari mudrug iri ndeyekuti rinotaurira brain one kuti hauna nzara you're not hungry two you're not tired haukotsiri handiti rimwe zveshe anotaurira kuti iwe unofara zvekuti do so unoona munhu anenge achingofara handiti chimwe chinhu chinoita drug iri rinobvisa kutya pamunhu okay no fear whatsoever okay unzwisise guys tererai listen to this guys knowledge is power let's learn from vanhu vakaresearcha nezvazvo izvi knowledge is power musangoda juice musingadi kudzidza ngatidzidzei tinzwisisa apa enderai mberi. Alright. So mwana uyu anenge asina fiye saka haana capacity yekuona kana akatoona shumba iri kubva uko kai akaitarisa anototi ndinoiruma nemazizi nondoibvarura ende anotoatempta kuita izvozvo handiti so when we go into drug rere zvaapedza mazuva asingarari handiti rikumunyepera kuti hauna kuneta saka anogona kuita a day 2-3 days ndine vana vandinavo vanhu vakaita a month vasina kurara. Hey. So what begins to happen now
is that pfungwa dzaneta nekuti dziri kunyemerwa kuti hadzina kuneta asi brain iri kuziva kuti yaneta. Chinotanga kuitika is the body that begins to suffer. Anoita dehydrated, achatanga kuita itsvo dzake, everything is at risk because hamusi kudya asi body kutaurira kuti iwe hauna nzara. So you start anoonda zvekuti anenge asina fat. Body yemunhu yese inofanira kunge ine certain amount of fat, but iye anenge asina 0 fat on your body, and that is not good. So chimwe chinozotanga kuitika ndechekuti anenge paari kuti paipi handina kuneta, akaneta, saka achaziva kuti akarara kana kuti akamuka kana akamuka akarara, anotanga kurota zvinhu zviri vivid. Madreams ake ari very vivid, zvokuti anofunga kuti zvinhu zviri kutoitika ipapo handitika. So atanga kuita anonzi hallucinations. Zvaari kuona anogona kutoona vanhu vari kubva uko, vanhu vakawanda vari kubva uko asi havasi kusvika handiti. Now begins paranoia nekuti akutya asisiri very settled, asi kuziva kuti akamuka akasvinura zvese zviri kuitika. Chimwe chandoda kuti unzwise ndechekuti kana ari munhu anga ari mureligion achatanga kutaura zvemubhaibheri agokudedemurirai kuti ndine masimba ini ndinoona ndiri kuonetswa because zvaari kurota ari kuona kunge ari kuonetswa zvinhu zvichaitika handiti. So kana ari munhu anoita zvematradition achakutaurirai zvenjuzu, zvekurapa kwaanoita, achakutaurirai zvemidzimu adamachira, ndine mudzimu ndiri kuoneswa. Hazvishamise zvinhu zvese izvozvo because brain yake yakusvika paanonzi ari kuita psychosis, iri kuinjuswa nedrug. Zvinhu zvinoinjusa psychosis zvakasiyana-siyana. Vamwe vanoinjuswa nestress, vamwe kana kuti mabipolar, zvinhu zvakangosiyana-siyana. So chimwe chanotoda kuti tidzidze patinotaura, we should never use mawords ekuti munhu anopenga. Hakuna munhu anopenga, asi kuti vanhu vanorwara nepfungwa. Sekurwara kwaunoita negumbo rako, kana warwara negumbo muviri wako unganzi wafairi, haufi nekuti warwara negumbo. So pfungwa ine maparts akasiyana-siyana ari very small, asi imwe part inogona kukanganisika zvorekuti munhu akanganisika pfungwa dzese handiti. So now ukaona munhu asvika pastate of which we don't want to until you ndataura newe I wasn't convinced kuti asingazivi kuti tats ane chii, but tikaona mwana ari kuita madrugs and the behavior yake zvatiri kuona ndizvo zvatiri kusangana nazvo nevana kushandisa drug iroro rinonzi crystal meth. It means akupinda imomo mudrug induced psychosis. Haana kuvenga amai vake panzwisise ipapo. It is not her fault. Zvimwe zvinhu zvatinofanira kuti tinzwisise isusu vanhu ndezvekuti vanhu vanoshandisa madrugs are victims handitika, hakusi kuda kwavo. And pane zvakawanda zvinoitika pasi pemwoyo wavo, anonzi ma-underlying issues anenge achiitika. Ane vamwe vanokonzerwa nekushushika, vamwe vane trauma dzavari kuenda through, they cannot cope with what is going on in their lives. Vamwe vanenge vakafirwa, vamwe vakaita hatizivi, vamwe vana patinozobata kutaura unonzwa kuti akarepwa, vamwe vakaita sway, so they don't feel good about themselves. So sometimes mukaona munhu achiita overcompensate zviye nekuda kuita tunhu twakawanda ndo tunoitwa pasocial media. Mumwe munhu anenge ari kuita overcompensate akutsvaga kuti ndoita sei, they're not feeling good about themselves, but we are never kind to each other. Saka wow, now it makes sense. Vedu yekudzidza kwakanaka wakomana. Taizoiziva here knowledge kuti wagwana sisi savana dei vangu vasina kuya pano. Saka mati this pattern also goes to even my social platforms uku. Somebody wants to feel good, to be recognized. Social media is an addiction on its own. It's an addiction, it is serious. Especially generation E. But regatidzokere kumadrug tinoda kuti tizoitaura iri separate. Okay, all right. Okay. Nyaya yecriystal meth because toda kuti vanhu vanyatsonzwisisa. Even my YaTats vanosvika vane trauma yavari kuenda through nekufa kwakaita mwana wavo kwekwe. So vanhu vakaramba vachingopotsera mashoko havasi kunzwisisa. Isusu that was the first thing that we discovered, kuti maparents mazhinji did not understand what was going on nevana vavo. Vaenda kun'anga, mwana wangu akaroiwa, vana baba mukura
ava vana tete vasina kuroorwa vakadzoka kudiaspora ava vari kungoblamwa nyaya idzi kuti ndivo vari kuroya mwana uyu ndiye azodai vakadya mwana wangu but the issue is that we have a drug in our community for a very long time and vanhu vazhinji vangasitoziva kuti toita sei vangasingatozivi. So parents, now that they're beginning to understand, ndabvunzwa vamwe vachitaura zvekuti kuzimbabwe akurapike atirege kudaro. Zimbabwe kunorapika. Thank you. Tsiurai vanhu sisavhana tsiurai madhayaris. Ruzivo unotozorwana wapinda mazviri wakuzvidhiga ndipo unoona kuti zvinoita sehungu we could improve on zviri rimo muzimbabwe zvacho zvinogona kuimprove. Ndoda kutanga ndataura mutengo umwe chete wekutanga wekuti nyaya yedrug iri mastimulants unorapwa as a mental health issue. Kuti ndanzwa vanhu vachitaura zvekuti unoendeswa kunorapa kuannex unorapwa mapenzi hakuna munhu anonzi benzi. Chechipiri munhu wese ari kuannex ari kupinda nekuti anenge apinda either psychosis yainjuswa nesomething handiti zvandakatsanangura pepe either yainjuswa nestress yainayo kana kuti yainjuswa nekuti ane bipolar kana kuti chii zvakawanda zviripo handiti kunzwisisa. Saka kana munhu yake psychosis yainjuswa nemadrugs anotadza sei kupinda mumental health institution anopinda mumental health institution but matreatments anopiwa vanhu vese vatatu aya akatosiyana. Uri kunzwisisa? Asi the mental health institution is mechete asi it's also part of what we are advocating neorganization yedu mine ndekuti ngatiseparatei hongu ngazviseparatwe handiti asi chatiri kuitira kuti zvemadrugs zviseparatwe addiction is very difficult to beat kana ikatreatwa isina a holistic approach. Iwe ndinofarira mazimbabweans that's why ndarishandisa a holistic approach vanotorinzwa Southern Norway zvinoreva kuti tinofanira kushandisa kumuka macomponents ese aita kuti munhu apinde muaddiction. Tichatarisa body yake tichatarisa what is called the body, the mind, the brain handiti because physically crystal meth munhu akaikauta chaizvo zvanhasi so within 24 hours akasaputa handitika vakatesta blood rake inenge isisimo system but it's what it does to the brain that will take a long time to change. It is. But also it's what has made this person take the drugs in the first place. Saka anonida kuzoita one anotanga una psychiatrist vachamustabilize that's ndo zvaari kunoita kuita anofanira kustabilizwa. Saka ndakutaura kuti mangwana tichatry kumutsvaga tione kuti angastabilizwe here. Kana astabilizwa then that's the only time you can have a conversation naye. Right. Oh, and Sisi Savannah, the other thing that I was told after ndataura nemi kuti hanzi ari kurega kumwa mapiritsi ake ane mapiritsi ari kunzi akapiwa but she's not taking them. Saka mheno kuti zviri kutriggawo here kana kuti chii injections kana munhu asiri kutora mapills ega because zvinoitika sterek because again ndosaka panoda approach iri holistic yakatenderera kudai so inobata kumba kuti kwakamira sei yobata kuti mucommunity makamira sei yobata kuti iye pache zvake akamira sei handitika ko achazomubatsira ndiani achamusapota ndiani support system yake amira sei community make makamira say do we need to pull her off the community for a while because anofanira kuita at least minimum 50 days which is 6 to 8 weeks and asina kumbobata drug kuti tite the first phase ye detox but that is after atomboitwa stabilization kustabilize kuti abude psychosis nemata achitaura maybe abuda psychosis akutanga kuchikwanisa perceive things as real takukwanisa kuhave a conversation naye ndachida kudaira pamba chinzi nevanhu munhu amani agone kumanikidzwa kuenda kudetox inhema we have vana vakatonoita yatinoti restraining vanenge vatotanga because kana mwana mumwe mutemo una achida kutaura sorry ndidzokere kumashure mbichana muno pane pachitwana kuti munhu amanikidzwa kuenda kudiki yes kana mupi ari kufambira zvakandi kwanise kunobata munhu kana brother yangu kunomumanikidza kuita inonzi kidnapping and family kunomumanikidza munhu kuenda kuita but kana a danger to self and a danger to other people
restrainwa oendeswa muinstitution maanotomanikidzwa and tine vana vakatoitwa izvozvo right now vamwe vatoma 4, 5, 6 months vari good path anditika vapa understanding yekuti now you can have conversations vane matherapist ari kuweka nawo anditi so addiction is not an easy thing, it's a lifetime struggle but nekuti community is very judgmental tinojaja too much tiri vana judge tinenge takatopa masentence bedziwo asiri uyu akazodai uyu ane musikanzwa but hauzive zviri pasi pemwoyo womunhu kana kuti zvii zvakaitika kuti munhu azoita izvozvo tikapa inonzi unconditional love yeye which is very difficult it is difficult kuita unconditional love kupa munhu rusina kutanga wadai kuti ndikude aiwa tough love tinoinzwa ichitaurwa but it's misunderstood as well. I never try to use that because people misunderstand the word tough love. Munhu ari psychosis haana tough love yaunomupa. There's a time for tough love, there's a time for just plain love. Okay. And it so kana tapinda mukuti ngatibatsire tats tinofanira kutanga not only tats pache zvake family needs a whole counseling yekuti vasvike pakuunderstanda kuti munhu ari kushandisa madrugs anohandlewa sei because I have seen ndakaona last 2 weeks ago pakabuda video yemapurisa kana nevakomana vaifamba vasina kupfeka twins vachirohwa munofambira musina kupfeka it looks like our solution muno kurova community nditomurova ini tikamurova anoita bomb haana chanoita bomb like I said to you, remember haana feeling that's why vana amai vaself-requesta anything pain chaichai haainzwi kana ari hai saka mukarova zvenyu munotoputa saka ndinokutenda iwewo netopic yawapinzai because a lot of people need to hear about this. They need to start talking because tikatarisa mumacommunities edu mudzimba dzedu most of us have either 1 or 2 people struggling with either a drug addiction or alcohol addiction or we abuse alcohol a lot in Zimbabwe. We may not have addiction, but we abuse it. And zvese izvozvo zvinhu zvacho zvinopepechotwa ukatarisa mafariro atinoita pamasocial media apo tinenge tichimhanya takabata lights popping. What are we popping? Alcohol can be very dangerous. totsikwe mugarden nasisisa vana pano famai nebhora totsikwe mugarden hande I'm not here to scare people, but no. We need somebody who says the truth as you are saying it. Sezvamukutotare izvi kana chititsika titsikei. It's bore. Hande. It is about time, Maskana. We become a healthy community. Inotaura chokwadi inoita relationship yakanaka nealcohol nezvimwe zvinhu zvakawanda zviri addicted. Chii chinoita kuti vana vaita addicted to cocaine kana social media. Pawambovhunza paipe social media. Handiti unoziva brain yedu inoreleasa chinhu chinonzi dopamine. Chinoreleaswa mubrain medu chinoita kuti tinzwe zvekufara izvi. Reward system inoitwa mubrain medu yekuti ukadya ukaguta zvizve meli wangu aine nzara unonzwa kuti mburangurasa food yo inonoreleasa kadopamine kainoreleasa kekuti ukwanise kuziva kuti ndaguta kana satisfaction inofanira kuitika. But now the same thing happens in social media. Ukamboona SIS MELLY vachipachitwa video yemakuhwa kana kuti yechi vanhu vari kumhanya ipapo handitika because pari kureleaswa unoona vanhu vari kufara zviri kuita kuti vanzwe happy because a lot of people vane stress unotonzwa vanhu zvichitaura tine distress but kana tichitaura nyaya dzedu dzekuti tikataura nyaya dzekuvaka idzi hadzina dopamine yainoreleasa saka vanhu vane stress necovid ukatarisa ukabvunza most of the kids vatiri kusangana navo kuti wakatanga nyaya yemadrugs rini vanokutaura kuti first lockdown
ukavunza maparents kuti imi makazonotisa mwana wenyu kuti ari madrugs rini vanotaura kuti first lockdown saka pane chakaitika pa first lockdown chakaita kuti madrugs anga arimo kudhara but pakaita an explosion yekuti now ukapinda mucommunity mberi you will be sad vana vari kudropa kumauniversities vana vari kudropa kuchikoro because hauende kuchikoro once crystal meth is in your life there is no family, there is no girlfriend, there is no one except iwewe nedrug rako there is nothing else they think except kunoshandisa kunodroma rimwe drug so vana vaiva kunzi vari kuba havasi mbavha. I want you to understand this. That's why vachitora zvinhu mafamily mavo. That's why vasiri kuenda kumacommunities vachinoba. Anditika they try to take from their family first because havasi mbavha. All they want to do is feed the drug. Anditi. So most of us are actually feeding and batsira vanhu kusponsor drug addictions, especially now I want to touch on diaspora. Especially diaspora. Diaspora takasiya vana vakawanda muno. Takasiya vana vakawanda because tinenge tisina mwana unoita compensation love yekuvapa more money than necessary. Vana vari kupedzisira vapinda mumadrugs imomo because iye ane madepression ake ekuti ndakasiwa wana mai sendakasiwa sendisina kuenda kunze ukenyika ukuna amai vangu ndakagara namai vangu nyangwe mai vangu vakamuchengeta zvakaita sei kana ndikanyangwe ndikamupa sisi vangu it does not make them as satisfied as iye inonzi rejection yekufunga kuti ini ndakarambwa that's why ndiri pano dai amai vangu vachindida vangadai vasina kunditora saka tinozokompenseta nemari but already pane maissues akawanda so nyaya yemadrugs muzimbabwe yakaungwamira ndizetoipedzisira papi kana toitangira papi now ndida kuti tibate panyaya yemarehab that rehab thing has been oversold in Zimbabwe. The reason why I say it's being oversold is because I speak a comprehensive. Mwana anoendeswa kurehab vanhu vanobhadhara $100 a day. I do not know anyone who can afford $100 a day. Vanhu vanobhadhariswa $500 a day, $100 a day for rehab, $500 a week or $300 a week. I don't know anyone who can afford that. But vese vachikudhila now they cannot afford it. There's a pricing with $2,500 for a detox of 6 weeks. I don't know anyone, but my parents are struggling. So they're selling things. Vanotengesa kana mota chaiyo kuti vabatsire mwana wavo. But what is not being revealed ipapo ndeyekuti kana mwana akaenda kurehab ikoko akanoita 2-3 weeks idzedzo dzamupa kana 1 month kana 2 months or 3 months chaiyo mukamudzosera back to community pasina any aftercare plan yakaitwa apedze 2 days anenge adzokera. Because guess what? My friends are still on crystal meth. Everybody that our Mishanda is on crystal meth. So you're sending him back right into the hands of crystal meth. And crystal meth is so powerful. Relapse. So what we are saying is until our community understands kuti mwana wako iwe wapone, mwana wa shamwari dzake nevana vemuneighborhood must also heal. So it must be a community, something that starts from the community. Kuti mwana wako apone, the drug cannot be in the community. It's 24 next door up. He's not going to be able to resist it. Shamwari dzake dzinoda kubatsirwa. So iwe unongoti inini wangu abatsirwa. Mwana wangu munomisa kurehab wobhadhara $6,000. I've had parents paying $6,000 US. Achidzoka pane amai vakandifonera vachichema vachiti ndamuyendesa kune imwe handitauri mazita akaenda vanobhadhara sakabhadhara $6,000 but vakazongitovafonera kuti please toita sei kwaabuda anenge adzokera vaingoti tichakufunirai anapedza 2 weeks akaita overdose akafa. So iko futi kumabhesi ikoko kune zvakawanda zviri kuitika mberi zvandanchida kuti ndikutaurira. Vana vasikana vari kuitwa gang banged and not raped, ndati banged.
mwanzo vanotorwa pabhesi ipapo unzwa ndakutengera madhiragi angu kana tini vanenge vaput for madhiragis ipapo hauna ndipe mari yangu handina mari kutorwa hanzi unoendeswa neanonzi magunfoster avanokutora pabhesi kutora magunfoster voenda newe kumba kwake hanzi unovharirwa kana 1 week uri ikoko uchitwa gangbang vozongokurilidza hauna kwaunonoripa handisi kutaura zvandisina kunzwa vana vandiri kugara vari kuenda through therapy and being healed because it's a trauma now yavanayo for a very long time. Vana vacho vanoputa handikana vachiputa chinhu ngechichubu vari kuita collabo yavo yavanoita dhora because let's say a gram is about $13 voita collabo dhora voputa vanenge vachichinja nachicho ichecho vachitenderedza vese covid a lot. That's how COVID is spreading. That's how we had mothers who died. This is 3 groups in the WhatsApp. My parents are talking about it. And then kopedza ichocho nenyaya ndokutaura iye kuti crystal meth inoenhance every sensation inoitika anditika including sexual activity. So vanoita andingakutsanangure zvinoitika ikoko. So a lot of them are ending up HIV positive as well because of that. Madisease akawanikwa ikoko nenyaya yezvo. Saka tine not only mental health crisis, we have other health crisis dziri kuitika due to crystal meth. And it's not only crystal meth. On the ground there's cocaine, there is cat is on the ground. And vana vaivese vai vakagurumwa handiti kuuza kuti vana vaita mbanje vakapinda muporongo yei madrug dealers akanovaguruma kuvabvisa muporongo vachivaisa mucrystal meth, which is very highly addictive and very hard to manage. So we have a crisis, and why are we continuing to look at it and not doing anything about it in the community? What are we waiting for? Yeah, ne? Thank you so much for highlighting it. Ndafuna ndakaningira 10 times and oh my God, thank you. Finally someone is talking about it. This is Friday night, is it Saturday night? This is a bitter pill. This is a bitter pill to swallow. To think kuti the people who are selling drugs, vakaona kuti vana vari kushuta mbanje, they take them out kuwisa kumbanje, vovaisa kudrug expensive, addictive pamusoro, so that they keep on going back kunotenga kuvanhu ivavo. That's so sad. It may be expensive for you, isusu vana vari kushandisa, because it's expensive for us now, the community, because vana vaka this is something that I want to say. My parents right now, and I had to even my Moana ended up having to take a restraining order, which I had because when I was trying to say, but guess what is going in my community? I can't want to talk my restraining order. I want to access they have to still feed their addiction. So exactly. Saka community medu kuchikisa kwedu kunaita central job kwekwe kunochikisa kwekuti munhu anobirwa right in the middle of the city. Yeah. It is coming, my dear friends, if we do nothing about it. We will pay the price. Violent crimes are increase. They are going to be even more and more, and we will pay the price as a community. We need to do something. This is an urgent appeal. We've been to Ministry of Information. We received will to urgently call for press. We are still not stopping until we get to each and every ministry. Saka, Mrs. What do you think as Zimbabweans we can? How can we help? Now that we can see that this is not right, this is going, the other direction. And we didn't know Zimbabwe. How best can we help? The initial one is awareness, Melly. We are going on an awareness campaign, but if it's people watching think it's a Savannah issue alone, then there's nothing that Savannah alone can do. True. I can only do what I can do, and
But we have called out for my volunteers. I think we got about almost 100 volunteers, young volunteers, who are now getting ready right now, doing my campaign, drafting my campaign, my documenting, every organization. But we all need every Zimbabwean to start thinking on what they can do in community model. If you want help from us, reach out, because we've been sitting on doing a plan. We have a very proposal a very holistic approach to this, which has to involve all stakeholders. When I'm saying all stakeholders, meaning government purchase, private sector, because my employees are now akapera ne crystal meth, community, tofana kutopinda, and those who are affected and those who are using, and it and chekutanga ngati bvise stigma yekunongedzera vanhu tichiti akastika uyo ndowe madhara kuti ana mabrongo ukangoona munhu wotojaja kuti ibrongo yamumuzive here ibrongo iyi. But before that they became common akastika pakona paka. What I realized was they were just like my brother, they were just like your sister. The face is not about one. They were actually some of the engineers, chemical engineers, science, brilliant people. But once crystal meth comes into the community, it will destroy nothing else. So we need to stop it. So those who can reach out, vanoda kubatsira, sizimere muchipinda one kuko tichipinda. A platform rinokwanisa, we will come at a point and share the knowledge with true, very true. Vana vari kuita tinokuma but mati munoziva kwedu kumaplatform kwedu hakuna to vana vanyanyi kubereki. So handiti ndozvamataura zvazvia, ndozvamataura zvatondibata-bata zvamataura zvazvo kuti patinenge tichiita makuwa noona pakazara zvisingaiti pakutoga zvinhu zviri knowledgeable unowanikwa paine vanhu 7 kana 20 because we don't want zvinhu zvakadaro. Hazvinakidze vanhu vane stress dzavo, saka vanenge vasingadi izvo zvavasi kuda izvozvo. But tichaza kana mwana wako azopinda mudrug manje ndipo paunyatsotanga manje kunyatsoona kuti ndakunotsvaga information ndakamboijamba. So what we want to do right now as Zimbabweans is to make sure that vasati vapinda there is enough knowledge, because let me tell you how some of our brothers got into this. They had no idea that it was crystal meth, because munorinonzi guba handiti vamwe vanoti mutoriro, but that already camouflages kuti this drug. But vana vari kupinda mumayunivhesiti vari kunzi uri kuverenga, here is a drug rinoita kuti uvhure pfungwa dzako and haurari, and zvesho crystal meth opens because it's a stimulant, remember, so rino open a brain and zvesho, but you've just engaged into something that will destroy your life. And sometimes it takes just using it once and that's it. And also comment section, those who are in Zimka, please, if you know kunema besi ema drug dealers just come to our inbox. Tirumirei will send unana sisavana, vana sisavana will know what to do kuzimi koko kuti zvi destroy we zvinizvi. Even imo muno mna SA tine vana manikikiri ma Zimbabweans as well vari kutopinda mazvirimo muno pakati tipei tip guys, we tip the police vainde ipapo chinoneza kuti mapolisa chakushanda futi nevanhu vachevavo. And most of the people who reach out to us, say, because so there were even some who were saying, can you come and help us? We need resources, seriously. There are people who have houses in England who are not after every 2 years. Please open up those houses for us. Let us take these kids and help. Thank you. If it is resources that you can help us with, that is whether it's your skill, a lot of people are coming up with my skills, knowledge, because it's such a drug, it's not easy. We've dealt with people a lot, but it was my shock, and a lot of people are how to deal with it. It's not every psychiatrist that you go to knows how to deal with that. This was a touchdown. Hospital,
hamuna iwaya rimwewe, but let's also lobby kuti madoctors ari muno vatrainwe vachinyatsoita vachienderana nedrug iro ririmo, because kuburitsa munhu muenvironment kuti zvakati chataura zvezvo kuti aende kuSouth Africa anenge achinida support system. Handiti anonida support system yakasimba, because pakatoipa vamwe vanojamba kubuda. Handiti munomutora futi tinomudzosera kusvikira naka. Handiti so pane pachida a whole lot of support. Vanhu vane mibhedha vakakira yakutojiwa nemakoni toneterewo mibhedha tigadzire kune shelter tigadzire mashelter. You know, a space that we can use, because nhasi chaicha tikavhara parenya kuvhara parenya kuti hamuchatorwa any patients, munotorwa vana vanoita zvema-substance abuse. Inoziva kuti and we still want having space. So but thank you so much. Thank you very much Sister Vana ne-information mama moyo yamatipa iyo. Kana ndiriseni zvangu ndadzidza ndiri kuonawo kuti vanhu vabhili vanyatsaona page ravo rinonzi chi Savannah madam organization inonzi mubatira pamwe nziserenyu takapina we pin dizita apapa organization yavo inonzi mushandira pamwe. Mubatira pamwe. All right, inonzi mubatira pamwe. You can go and check page ravo inonzi mubatira pamwe. Guys, these are the kind of people that we should follow. Handika tichidzidzawo pavanenge vachidzidza. Handiti tichipota chimbovadaidzawo panapa chimbodzidzisawo zvavaita izvi. Handi maona noti kuti pakangonzi makuwa paita vanhu vari kugwa vari kutukana vari kuda kuexposana paita vakashama todi tonomhanya kunozoreka kuti chinoona chiseka. What about this kind of information iri very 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 educative? Tichaiwana rini? Remember vanenge varipo vachakwanisa kudzidzisa izvozvi. Handika rimwe day tichakuita kuzoti paive na mai vaidzidzisa vakazodai makainondzidzisa here hatina tatiri busy nokutedzana nemakuwa. Guys, I think it's high time tichisiya taneta nawo takawa nemakuwa takawa nekuona zvakawanda taona zvakawanda. It's high time tichita kubatsirana guys. Apapa organization yavo yaingashandi yega. Vanotodawo isusu, they need us also kutitewo kumasure kwavo vakati todawo pakadai so kana paripo pobatsirwana. Handika because the problem inoaffecta munhu wese. Tine hama kuZimbabwe, tine vana handika vatinavo. And you never know kuti mangwana inobuda iri kwani kuchinzi mwana wani akadai. Saka ngatibatsiranei vakati vanodawo pavanoda kubatsira guys. Kana tichikwanisa let's chip in. Mukaonawo pamunoti munoda kubatsirwa kusaidi kwenyuwo Sister Vana munongoyawo tosvitsawo kumadhayari zedu panapa toona kuti tinobudawo nei tokusvitsai. Handiti maona kuitira kuti program yamuri kuita iyi yamakatanga ihombe chaiyo irambe chienderera mberi, because zvinhu zvacho zvinotomira zvakanaka. Ndamerera pamama muchitaura kudai ndaita kumerera chaikuti kumerera. Pane here ane mubvunzo? Aripo here ane mubvunzo? The person ari kufona manje ari kufona pafoni yamuri iyoyo. Momupindira sei manje mukabva? Monyora mu-comment section. All right, no, it's okay. Thank you. All right. Tidaire vari kufona vatoni. Right. Hello? Hello. Yes. Hi, Savannah. Hi, Sis Melly. Muri say. Savannah, my only question is. Savannah still there. Sava mafona pafoni yanga ari saka ndamudonedza kuti mufoni achapindura ari mu-comment section. Okay. Okay. My only question is, this thing we might laugh or talk or tell each other whatever, but the thing is, the government has to be there for people. Because we're not going to go far. I understand no, munozati chipa matanga tsari papeka. I think
point yenyanga singazobuda mamshi I think mataura zvinhu zvakafanana nezvataurwa na somebody else azo yakataura the same thing but mataura mamchita mi point yenyanga singazokuve clear tatisingazonzwisa kuti mukuti chi ani maona tazonzwisa ndipo uya kuti ndo zvamamchitaura but zvamene zva explain waone imwe nzira anditi maona but ndizvozvo tsanangura kubva pasi tsanangura senge vanhu vari kuziva zvavari zvatiri kutaura we were at a certain level but we were at a different level anyway. But dai handizivi kuti tingabatane sei. I know kuti it's really hard for you SIS MELLY kuti mupushe to the government because izvi hazvisi zvedu izvi. The government itself, ivo vana vavo kana vakaita hooked or addicted, they can do whatever because they can afford. But vari kuparara igeto rese riri kuparara. Even vanetuma mari mbichana because kana wahooked anokwanisa kubhadhara rehab ngani. Kana vakaendeswa pacho, what is they going to get it pari? Nothing. Apana, the prices that were being spoken here na sisavana apana ndione kuti vanhu vanocho vanofashi vanongofa havo. What are we to takuzoina munhu uri addicted? What else are you going to get? Okay, you need to be on that days upon a prescription. Where are you going to get the money from? I don't know. Could it push a say to the government for the government to open their ears and listen and change? But don't you think, my sister, the government already knows what is happening? Yeah, they know, but they can afford. But we're not pushing much to talk because it's also district what's womaning. Even they don't feel that much pain because they can afford anything. So do you think that if we make noise, kuti vangaita kuti vanga simudza musoro tikaita noise? Kana kuti togona kutozorohwa? If it means writing letters to say, come on, Mr. President, look, this needs to be addressed. Which won't be good. So is there a way social media? I know so many of them, they don't even listen to social media, but hey, yeah, we have a long way to go. Sure, nyai yema drugs kavan tinoitora tatichitoitora eduka so lightly, but apa ndipo pane a long way to go. Apa she was there with Moana party before Moana had the accident and it. That impact already, it didn't come out of her head. It's still vividly. I was with my sister, didn't even enter the car. We talk like it's just England, UK, but that I don't know what else to say. Our government need to really change. Or else Zimbabwe changozo chembera pasina report chatonga Zimbabwe. That's all. Right. Ndirikunzwa isisi. Thank you very much makoza yatanga. Thank you. Ameno rega ichingwanisa noti tichita use tichingoteerera kumasure kwana sisa vane vava ndivo vanoziva kuti zvinofamba sei. Isusu hai takatodhakwa pfungwa. Kola hello. Hello SIS MELLY. Muri sei? Experience from my cousins. Alright, anonzi Moana. Kwa msati anonzi Moana. Mwakuti mningina wa Moana shua. Mika ande. Yeah, my YaTats. Enini daide ni cousin yangu. Aita let me say slay quiz. Ma slay quiz. I think ma slay quiz aya. Saka I think kuzo shika avita ma drug, it was pressure. Yekuti lifestyle yari kuda nezvari kuwana nema-resources hazvisikuenderana. Saka that pressure yaanenge ane nayo manje akaita kuti azoita zvinhu zvaasingakwanisi. Saka I think nyaya yake
Taura. Saka ndikufunga kuti nyaya yakafanana nenyaya YaTats pakuti Tats ari kuda life yaari kuda uro yakamboexposewa nasisi vake nezvaaiona and everything hazvichabatani. Saka pressure iyaiya nezvaari kuda zvinobva zvamuita kuti apedzisira akuita kumadrugs. There's a moment yaakambobuda palife achiti ndiri kuda help basa jarire kuti ndishande ndiwanewo mari ndichengetsewo mwana handisi nekuona kana munhu akakwanisawo kundibatsira izvozvo zvinhu zvangu zvinoitawo zviri nani. Saka I think ndo zvaanenge akutoda izvozvo ndo zvaanenge akutoda kuti abatsirwe pakuti chero akaendeswa kurehab aendeswa kurehab yes anaka adzoka but ane life yake yaanga ajaira yaanga ari exposed to achisangana nembinga achitaseva achienda kunopopa mashampopo adzoka kurehab but adzoka ikoko ari kuita mulocation kuti hapana. Saka kana aendeswa kurehab abatsirwa kudaro ngapachiwanawo munhu anotobatsira nekutomupawo basa chairo rekuti kuita lifestyle yake yaajaira kana kuti adzidzisiwe kunzi totadzana kuenda kuchikoro. Kune mamwewo zvaanokwanisa kudzidzisiwawo kana kunoitawo zvemanews kana kunoitawo zviri kuitwa nana olinda zvekuti azi first aid and stuff so that azvishandire ega lifestyle yaanoda aiafodi. Kana pasina aendeswa kurehab anaka achadzoka back life iyo iri mubrain make akafara akaita seekere sezvaanoda but adzoka futi kurehab achagaya kuti aita shanza nani achipa mwana. Saka adzoka kurehab mwana achamupei iye achadyei hapana. Saka after abatsirwa izvo anoda kuzoti vanhu vanotonyatsomuonesa kwekuti aende anyatsova nedirection nelife yake because at the end zvinozongofanana life yaanoda nezvaari hazvisi kuenderana. Saka at the end ona chero hari hapo akaendeswa zvikapera akadzoka futi back akangogara muhighfields akangogara achingomirira kuti mai vake vamuvigire chakati akutoita kachichembere kagara kasinangana chinhu handifungi kuti zvinomuitira. Alright, thank you very much Kola Gate. Tatofara tatana sisi savana ndo achatitungamirira kutoita sei noti ndavapa direction yekuti mangwana vambowana kumubata vambosvika kuvaonewo sevanhu vane experience mukudhila nezvinhu izvi vozotipawo feedback kuti zviri kufamba sei. Saka panguva ino ndamboenda over kuti vambonotaura naye vambosangana naye vadi timuzonzwa naivo kuti takutoteera masire kwavo because vane experience isi togona kutoporonga zvinhu. Saka ndigai tichitoteera kumasure kwavo vane experience yazvo zvitona kuti chichabuda zviri kufamba sei tongonzwawo naivo. Okay, I think ndo zvinotozogona kubara bhozi chero akaenda zvake akadzoka bheki nelife yanga ajaireta anenge achienda kumaclub achidi chero izvo zvakada kuenda kuclub haana mpinga dzaanoziva. Saka its better ozogariwa naye pasi odzidzisiwa kuti life inoda kuti ushande udaizvo then otanga life again from scratch kutanga kuti why. I think kana kutanga kuti why onatsoziva kuti zvinhu zvinofamba sei then zvinobuda. Right, thank you very much Kola, thank you. Pana kuti edai evidence handisi kuona namba yake ini handisi kumuona evidence namba yake ini ndamuti afone panamba idzi ndatara tutasapa makozi namba yekuzimbabwe hapana namba yekuzimbabwe yandiri kumboona hapana namba yekuzimbabwe. Hello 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 turedu mama hello Hi, SIS MELLY. Muri sei? Okay, ndachingofolowa ndanguri ndabvira ndichingoti ndinongopinda muchirongwa. Ndaichida kutaura ndichiti inini ndiri mai vari kuCape Town. Ndotoriwo nemwana arimo musituation iyoyi yemadrugs. Haana kungotanga akadaro. Ndanzwa vanhu vachitaura zvokuti mwana kubvisirwa paenvironment akatanga ari kuZimbabwe. Sezvataurwa naSisi Savana vataura kuti social media inouraya vana. Yes, mwana wangu akafarira music yeFZim dancehall. Aingoti pese paanofamba anenge achingoimba. Hapana chaaishaya ndaimupa zvese. Mwana akatanga kuita zvinonzi zvebhurungo. Aita zvebhurungo 1 ndobva ndaona kutoti mwana wangu
vasikana ini ndiri single mother baba hapana baba vakashaya ndoita sei nemwana uyu ende ndogoto ndiye mwana wangu andinoda vakomana vega ndamwana musikana vakomana vega zvese ndaiti ndikangomba aingonotengesa ukamutengera hembe ainotengesa hembe mumapreti mumba achitora kwaanonosiya ikoko ndikoko ainotengesa zvinhu zvinoitika izvozvo ndakatombozvinyora pazimbabwe necape town ndikachema zvokuti ndikabetserwa nevamwe vanhu zvikanzi muendesei kurehab haisi nyore ndakamutora ndikamuunza kuno kucape town ndikatorera mwana ndikapinza basa mwana anga ane makore mangani patime yandakamutora he was like 21 alright murunzwa he was like 21 mwana wa 94 murunzwa ndiri kuzvitaura izvezvi zvira I'm grieving now ndiri kuchema nenyaya yatatenda mwana wedu uyu ndotoziva kutoti mai vavo vanotori muchoto inini wacho ndakasvika patime imwe yokuda kuzvisungirira kuti mwari chandakatadza chii vana vangu inga ndinovada one ingwana meprayer warrior ndakanamatira vanhu vangu ndikavafasita ndikavaitira zvese ndakaedza zvese pandinogona I'm a good mother handizivi kuti ndingaita sekuti ndigokutumirai mapictures iko zvinonauka ndakasvika pakuzviita kuti let it go ndakadzima ndikati uya kuno mwana wangu handitauri nezita because hama dzake dziripo dziri kuuk vari muno munana diaspora kuno kuna south africa vari pano varipo paguripo ipapapa vanozviona vamwe ndikadzimara ndikati mwanangu zvinondoita sei chandakagona kutsvaga funeral policy because ndakandatoona kuti ndiri kuno Cape Town ainsingle mother ndianondibetsera hakuna kwese kunonzi kurehabilitation zvachitaurwa zvesezvi nasisavana ndakangoda kunomukanda kana kumusha kunonzi kumusha zvataurwa namadha vamwe vatanga kutaura pasocial media apo kataura kuti izvoni iye ndakatora mwana ndikamuisa musha ndikaona kuti kumusha kwacho ndonopa kunani amwene vangu vakashaya vatezvara vangu vakashaya baba vacho vakashaya kwasara bamukuru wani uri kundinzwisisa mai vangu inini handikwanisi kupa mai vangu mutoro wakadaro handimurunzwa munhu mukadzi hakwanisi kurera mwana womukomana mazvona havanatobirwa mari yachona kana kutozopesa mai vangu wapondwa saka ndakati the best way chirega ndichitora inini mai vacho inini ndichengete ndochirwadziwa iko zvonezuro ndakatumirwa mapictures nemwana wangu mukuru mukomana zvikanzi mama honai ndine mukomana ndikati nhai mwanangu zvaapera aripi izvozvi ndoitasi handinare kuno kucape town kwaanogara ine handizivi akatobva kumba kwenyu akatotiza kumba ndakamutora ndichifunga kuti pamwe ndikachinja mwana environment akauya kuno nokuti kumba hana chekuita redza yauye kuno ndibva ndasviko ndikamutsvagira basi akasvikoshanda asi hana kuregera akaziva kuti hook up with other Zimbabweans guys mazimbabwean guys ndobva vamwe vaiva shamwari dzake mabest friend ake vaiona vekuchikoro vamwe vechi vakanga vamuno mucape town ndobva vakutotanga nemacalads ani muruzviona mwana wanga ndikunyepera ini pane imwe time yaakabatwa nemaskoli kuda akabviswa hembe pasara ari naked hana kana mbuye kuzondudza last 2 months akauya kwandiri akati mama uki yangu yacho ndikati ndacho mwanangu uya kulife court money ndikamuvhurira chikomo changu chemari zvikanzi esi mama ndinoda kuita ndikandikumbiroti urege zvemadrugs ndakaedza kutaura naye semwana regera zvemadrugs waregera zvemadrugs ndoda kuti ndikuitise driving ona uri mukomana handidi kuti umhanyire kuroora nokuti ukamhanyira kuroora hauzvigoni ona upenyu huri kurwadza ini ndiri mai vako well its fine zvikanzi yes ende aregeti akanga akatositika ipapo ini nditarise mwana ndoni mwana wokumutema asi akutsvaka kutsvukuruka ndangosara munhu chete ini nai mwari chiiko ichi haana kumbokanganisa zvisi zvinoita zvinonzi haji zveshuwa ndakapinda mushop munonzi mufood court ndikatenga inexpensive food ini ndakatadza kuchidya ndakamupa kadi ndakamuti kadi go and swap utenge zvaunoda ndobva atenga asi pakutenga akaziva kuti mama wangu anofanira kutengera ndobva atenga turuposhe ndikati no handisi kuda haana kudya akati no mama ndikidza ndimhanye kuno kuti kwasviba isaindinyepera ndobva ndatora mari keshi yandakandine ndobva ndamupa kwaive dzaive nhema dzega aitoenda unotenga madrugs ndozoenda ndikati
please mwana asonda tawanesta loti mwana kudzokera kubi kubasa ana kuenda enda bana kumuona 3 4 5 months avana kana kuziva kuti ari kupi kwakuzoti vamwe vacho madzikoma vazoti vamutsvaga zvikanzi mama ndine mukomana pano ndikati maikwe kuvamuona kuti mupenyu here all these guns ziri kuita kuno Cape Town ndikwefuti each and every day chimbofungai as a mother mutoro wacho kuti unorema sei unorwadza sei mwana mukomana kana akanga ari pamadrugs and they kill these people vari kuno kuti aisipora kuno kwatiri kuno vanouraya ndikati ndokubvisa neiko kubva kuno saka ndataura ndikati izvoni wrong you can change mwana from that environment yekuti uri kumubvisa uchimuisa pamwe uchidaiso zvese nerehabilitation ndakamutsvagira ndikati ndoenda kunobhadhara mamwe wacho they were too much expensive I couldn't afford to pay them handidi kunyeperai handakana kumuona akandinzvenga akangoti warai chimira ndiri kudzika pasi dangu unotenga airtime kwakaenda imbwa ndikwakaenda tsuro bcause akazviziva kuti tiri kuvharira dhoo ndobva anguti toda kungotenga airtime ndiri kudzoka ndobva aenda kubaira zvachose saka it's about mwana wacho nokuti kuti mwana wacho zvinenge zvakamira sei kuti mwana abve mumadrugs haisi nyore handina hangu zvokutaura I can feel mai vamuwana zvakanyanyisa ende zvese zviri kuitwa natatenda izvi ndotozvidza nokuti ndakambowacha another show akanga achitaura kuti ndoda basa akanga achitora hai by that time akatoexpose upenyu hwake achiti I am doing drugs ndikatoti mwana atanga madrugs mai vamuwana hapachisina mwana akangotanga zvemadrugs hapachisina wewo SIS MELLY handidi kuvharira vamwe kunze ndoda kuti vamwe wane mukana wokupinda sori henyu kola saka izvozvi mwana hamusi kuziva kuti aripi ari kugarepi handizivi handidi kunyepa ende haana basa nemukadzi futi haana basa nemukadzi futi anogara neshamwari dzake kumba hachauyi vanogara kuno Cape Town yes ndogara flat rakanaka randogara muno Clermont rakanaka randogara nemasisters angu ndaitombogara naye akanditiza kozvokutobvisa juice kudikitira iBP iyoyi hatimukunzwa zvinhu zvinoitika izvozvo unogona kungokolapsa mukadzi uyo ari kuZimbabwe uyaka kana tanda kumubetsera isusu semadiaries ngatitore mai vamuwana tovapa something to do kurega kuchitambudzika yes it's of course in doing so zvichaita kuti naiye kana achida maona manje achazoona kuti mai vake nekuti mwana musikana mwana uyu kuti mai vake is doing well anozoona akuzoda kuteedzera pamwe zvingabatsira ndozvinhu zvingatongoitika kana tatenda kubvisa kuZimbabwe oright taziva sei kuti anosvika mwana anogona kutofamba munzira imese mukozi bhodha reZimbabwe asati ravhurwa asi vanhu vari kuuya nebhodha jamba handiti pamwana kana pasipoti yachipano zvakamira sei hatizi upenyu hwake handiti toti mwana auya kuno hatisi kuziva kuti anofamba sei pakati apa handi mazviona manje mwana musikana there are two main risks dzevanasikana asiyana nemwana wangu mukomana handi mazviona manje saka ini ndiri kufunga kutoti even mai vamuwana tikavatora tikati ngavachiwende tovatsvagira something to do but vagara vane bhizinesi ravo kujaraka kuZimbabwe maona manje zvino manje tovatsvagira somewhere to stay kwanowana peace of mind mungomusiya tatenda akadaro and then tatenda achidhilana nasisi savana handi mazviona manje until aita detox each and every drug system because this crisoment iri kutaurwa ikai kana apinda mai iyoyoka haine machechi kuti abuda haisi nyore angatozopedzisira akapita kuno ingasipeta oita zvetsono zvezve zvokupinza zvokushandisa tsono zvemanidho hazvibudi mwana haatombohili anongorapika 2 seconds handimaona manjira tinenge tinai okunyeperai ine present takamutarisa kana akuda kunze kwauzive zvaanenge ari exposed to thank you very much kola ha zvorwadza izvi thank you very much kola but yo zvorwadza reality yatiri kurarama nayo zvokunzi vanhu vari kutaura kuti government yekuZimbabwe hatidi kunge tingokusanganisa dzimwe nyaya chiti government ngainge inopindira pazviri izvi government haitokwanisi kutombokwanisa zvakadaro ndovanotori mabig sharks etengesa madrugs aya handi maona manje havangafungi zvemadrugs ivo vachitaga
kugadzira marodi maclinics chacho asina kana mushonga saka government it's an x saka hatizivi zvatingaita nyika yedu yezimbabwe nevana vedu netumore yemangwana neramangwana revana vedu hatisi kuziva kuchaenda even mazukuru edu pamwe tichangofa ndo zvimwe zvirwere zvichatongoti ataka in our age. All right, thank you very much Kola Maita and you get to go marufona vatipedze. Thank you, I do not get hold on people. Thank you so much. Bye. Bye. Yo. Havidwe zvakaoma izvi. Idzi nyaya idzi kaidzi. Haiwa. Hello. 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 Yes Kola muri sei? Tinofara SIS MELLY makadijeni. Aiwa tiripo zvedu. Thank you so much for the program. First of all, thanks to Savannah. She spoke very well. I think about Pakat one day. Sadly, sorry for the last caller who's going through the same issue in Moana. I think the premise yatatanga nayo inoti netsei kuti we are quick to look for solutions. The interventions anogona kuti ashande pane drug addiction, drug problem akawandisa asi one size fits all for vanhu vese vakasiyana siyana. Saka zvinhu zvese kungoedza kuti umwe anogona kushanda therapy, umwe anogona kuenda koteki, umwe anogona kuenda rehab zvikamushandira. It is a combination of interventions inogona kushanda pamunhu. Saka isusu dambudziko ratinogona kuita nderekumhanya kutsvaga a quick fix solution nekuti dai aenda kwakati dai adai. I think Savannah did ever so well to kind of explain the transition, the things that need to be put in place. Kuti, how are we going to deal with this? There's another issue where I think ainaku itangu yatibatike so far. Munhu ane addiction ane dambudziko rinozoitika rekuti mukamubvisa pamadrugs, kune madrugs ari highly addictive, heroin, crystal meth and all these other class A drugs. Haukwanisi kubvisa munhu kuti anga achitora crystal meth iko zvinezvi womubvisa wobva wamisa straight into rehab wobva aita court take, anokufira munhu iyeye. Because body yemunhu haina kugadzirwa yakadaro kuti inogona kugamuchira that shock to the system yemunhu anga ave dependent on madrugs. So what then needs to happen is it's a transition yekuti zvinyoro munodzikisa intake yemadrugs ake kusvikira ave pa a manageable exercise. Munhu wese akambosenza in drug and rehabilitation anokuudza kuti one of the biggest problems ndeyekuona munhu ari kuedza kuregedza madrugs. Mukamuona SIS MELLY, you'll be sick for days. It's a very, very terrible sight yekuona munhu anenge achibva pamadrugs. Anyone who are winning off drugs anorwara munhu iye, anorutsa, anotonhorwa, anopiswa, anoita all sorts of conditions achibva pamadrugs iwayo. Saka it's not a pretty sight. And then when you see somebody else relapsing, some people they cannot take that pain yekuti vabve pamadrugs. Hence they will come out of rehab and the first thing that they do is they go back straight on the drugs. Because haagoni kuholda chikafu mudumbu make, haagoni kudya zviri normal in the time that you're trying to make sure kuti they are clean and they are off drugs. So it's very complicated. It's easier to say it on social media vanhu tichitaura zviri nyore kutaura muromo uzarirwe nerwizi, but the actual plan, the actual action plan to get somebody clean, it's a journey, and it's a journey inoda vanhu vari very committed. Supposedly, like what Savannah was saying, it's not something that happens overnight. It takes effort, it takes time, it takes commitment, and zvinhu zvinotoda kuti kunge paine a proper support structure. And here wacho, if we are to relate to the issue YaTats, is to see what are the protective factors, because dai kuri kunzi anga achiri kurwadzirwa mwoyo kuti amai vangu kana kuti mwana wangu, zvinhu zvamunoisa into plan as well, kuti shungu dzake pana amai, shungu dziri pamwana, then munova involved
about, because it's something that affects the whole family, as you can rightly see. So there's a consequence in South Africa, and I'm not saying it's a bad idea, it's a good idea. Every little helps. Any effort that you put across, it's important. But the process of healing, the process of getting clean, it's a journey. It's a very painful road to walk. And drugs, it would have been nice who has been weaned off drugs import, or maybe another program to try and look at this. And it is a serious problem that we have senyika yatinayo. And that's my input, Sis Melly. Thank you very much. Right. Thank you very much, Kola. Thank you. By the way, hi, Shakaomba. Right. I'm going to take one last caller. Uyangura Vlogphone. Let me just call it back. I'm going to Vlogphone so that you will hear. And then it was on that one teaching. Phone. Hello? Hello, Sis Melly. Right, ndimi mukutopedzisira muri sei? Ndiri right. Ndanchida kutaura hangu panyaya yatatso yamuri kutanzi kuunzwa kuSouth. Inini nditoriwo neyoung brother yangu yakazvitangira kuzimu zvemadrugs izvi. Ndiri kunoku ndikunza mai vava kukomplena community, mai kuti laptop ndashaya kana kuti zvakati, a lot of things. Laptomboita out. Atishavanzi Kola. Atichamunzo ifone kenga ngoti reconnecting. I don't know what zviri kufamba sei. I don't know what's going on. Okay. I think topedza. Hey guys, I think time yaenda. Some mutoda kuenda kuchechi mangwana. I think time yaenda. Hey guys, thank you very much for listening. Thank you Tadzidza. Thank you very much Savannah. Thank you, may God bless you. Murambe mchitira nchatindire mberi. Ndine shamwari yangu imwe inogara kunoku ku South Africa kunoku. Ane ari kutofamba chinonga vanhu vemadrugs vava murodhumu achivachengeta kumba kwake. Munona vazhinji vacho vatorifoma mufungi vakatowanda tove neshelter panotogara vakawanda. Zvanichaita but manje vasava vanotaraja vanhu vemuno. Ndaigona kuti ndozoinda kumba kwavo kwanogara nemusi weMonday ndovaunganidza. Mangwana ndovaona kuchechi vakomana ava ndovaunganidza. Ndoinda kune musi weMonday tichinzwa kunyaya dzavo kuti vakapinda mustreet sei, zvikazodiva isvita chii, zvaifamba sei. If kana muchida, I can go there. Vakatowanda anotochengeta vanosvika kuma ndofunga vana vanosvika kuma 20 something vakanonga murodhumu. Muongo wachitozikamwa nekubira vanhu vachidi. I can go there toita interview navo vana one by one vachititaurira nyaya dzavo kuti zvakafamba sei, vakabva kupi. Vamwe vachona iyo zvinezvi ninyaya kuti mwana wacho vakuita vachirifoma, vari kurifoma. Vabereki vavo vakutanga kutouya. Vamwe vabereki vakatoramba zvachose kutovarama kuti handidi kuva nezvevana ava even though vachinja. Because I still remember before lockdown iyi vakaita zvokunzi vabereki vavo ngavauye kuchechi kwedu vazoona vana vavo vazogamuchira vana vachona kuti vana vashanduka. Vamwe vabereki vakatoramba kuuya vana vacho vaitochema vari kumberi. Saka I can go there nemusi weMonday kana Tuesday then ndonotaura navo tichinzwa vana kana mine vana vamunenge munavo padhuze makateerera tichibvunza vanotaura havo netswana ndichikupindurirai nechishona handimaona so that munyatsokunzwisisa. Anotichengeta vakawanda vakomana vakuru chaivo. Vamwe vaitoita ma-armed robbery, vamwe vachiba. We can go vakangori kugona vanotidana udhara vachingoti ko anti tichingoti aukamu. But I think there is a need for this now. Tichinonzwa kuti zvakafamba zvaifamba sei, vaiba vaitora mukunzi vaibata sei and what not. Tingonzwa nyaya dzacho kuti dzakamira sei ende tichiona kuti vakatanga sei. Tichinzwa kuti tichiunzwawo masymptoms kuti ndati that we look out kuvana ava kuti masymptoms akutaurwa pa haapo here pavana venyu
nokuti you never know ramangwana. Saka ndichigaizika maita enyu morera zvakanaka, and we'll talk again soon. I'll go there pakati pevhiki apa, then tonoona kuti zvakamira sei tonzwa. Nditika thank you very much guys. Let's support them instead of bashing them. Nekutuka mai ava, nekutuka mwana uyu nekuta sei. Let's see how we can help them. Andika vamwe vedu, anditi vamwe vedu, so that tona if Savannah wants money we can do that, we can raise. If she wants money we can raise mani tichivasvitsawo anditi maona kana vachida mari, because she's doing a very good job. Anditi saka chainda kutononzwa kuti zvinofamba sei, toita live navo tichitaura nawo muchina ndakudza kuti ndibate WhatsApp audi, saka ndokutumira sei ani mazvona. Saka guys morara bo andika totaura zvakare, asi muzimai vari kutorwadziwa izvozvi, kurwadziwa cheko ndatozonzwa kuti hondo yacho yapera sei, hasani ndanza ndatozonzwa iko zvinoti zvakuchinetsa kudai kune hondo yazopera sei because taapa live. So guys, I salute you, bless you, mwari wakuitire zvakanaka. Good night.